pamwe apo pachipamwe nokuti tine third session zvakare tichipedza iyi tine third session zvakare iyi session asipo hapo yekupedzisira iyi asipo hahapo andika yekupedzisira iyi inini ndakakotaura kuti ndichakukuzaenda kuuya ndeye machristmas presents vanhu imo muno mucomment section handitika machristmas presents saka asipo hapo ini ndikatongoita nhasi ndikaipedza handichaitauri nezvayo ndienda kuzoda kuposta maresults chete zvevanenge vasipo nhasi hana zvandingaitawo ndakaitaura kudhara kuti please be available so that uwanikwa uchipiwa patina yako yekutengerana nayo present tokupawo patina yako iwe uchidaro zvichinda zvakadaro handitika right pakangonaka pakadaro saka guys regai tida nechi guest yedu imi guys regai kuti muzoti kana munhu auya achitaura nyaya yake panapa moda kujaja handitika musajaja kuti siya iye kutoramba akanamatirana pachidoro chakapa anenge azoti anochida chidora chake ichi anenge achitoda kuti zviite zvishande saka imozoti siya unotsvakana neanakonda osiya ondokuzopisa unosakana nechirwere anditi mazviona saka regai munhu imi chingobatsira munhu kuti munhu woita sei baba tovabatsira sei tovaudza sei kuti valambastewo zvine order handiti maona kuti vaitewo masvirori zvine order mukadzi awane kudiwo kufara because masvirori ari kushota kumba kwani kwamai avo handiti maona saka itai muchidzikama guys akona kuzoti munikiriri vari pikupiko mai vaya maconducts acho akawandisa alright mrendi vafonere direct ndada kutofona direct nchiti pamukuda muri kure nefoni maswera seko maini ndaswera ini kuri sei kwamuri kuri right ndimi kamunayo sharai vasikana ndimba wane shara naye vasikana vedu we zvomodikwa imudiko matanga zvisinei matanga tinokubatsirana kuti shara ipere mbongo shara ngaipere munhu ngaagutiswe munhu ngaanyatsokurohwa pane mwoyo chako chaiko zvino kana munhu unongopidzwa nzara unokuudza kuti nzara yakaipa unofamba uri bhita unenge uchingofamba uchibhita uchingotukana navanhu uchingogwana vanhu uchingo chero basa unotodza kukonzentera because unenge usina kuoiriwa usina kuiswa grisi hani munozviziva aiwa kadai right tiudzei chiko chiri kunesa maini chichiri kuitwapo kwabamini kwai kudiko kwai zvadiko vatakura here zvokuti havachatonyatsoogona kunyatsoita kwazvo kukuraiwa vasativakura zvavo zvokuti vangadaro kozvino chipo ustabone handizive ustabone reva kuti munhu anozofunga atoroora kuti no ndazviroora munhu akambodai saka chii chinyatsotipa inyaya chii chiri kunyatsoitika chii chiri kuitika what's happening right nyaya yacho ndeyekuti inini ndandakamboroorwa then pandaitoshi vana vangu vairi so ndaitawo vana vangu vairi tikazosiyanawo hedu nemurume wokutanga nezvakanga zvangoitikawo nanitasiyana kudaro ndichibva ndazogarawo apa ndazonomu but aiwa ini ndoda zvokuita sei ndoda zvokuora but anga sinambogara ambogarawo hake nemukadzi okay hayi first time saka asi possibility yekuti anga revhijini iripo here aipo because antoriwo nemwana alright handeedu saka zvadaro tichigara kudaro aroora tete akugara tese apoga nabamini venje kuti bamini vanongouya kungogura nekungoti vobva vatopedza masoro
apa ndita futi fugunde hakunawo kuti vanombobata-bata vachibatawo zvibhinzi vachitamba nazvo vachidla havaiti zvese izvozvo. Aiwa hakuna so pekutanga ndikambotanga hai imbomira ipapo maini muri kureva kuti vanongosvika votokurira bhurugwa renyu imimi munokurugwa ikati munokurira moga. aiwa totobvisa tesakavata zvitika kuti namba katakuenda kunovata sisimeni handitosvika tavata totombotaurawo pamanyaya kana dziri nyaya dzekubasa kuti mapedza kutaura nyaya dzedzi unozoona mumwe munhu anova pamusoro kana kuti imimi munovata musina bhurugwa rekati munovata makapfeka bhurugwa. Okay, saka vanongoita izi. Okay, imimi makatogadzirira kudhara kuti vakada kuti vaite zvine mazvo zvino zvavanenge vakaitigwa less job kuti munovata imi makatodii. Asi vamunini ngavaite serious ngavadoi maserious chokwadiko vanoiteiko shuwa imi vata makatogadzirira kuti less job saka ivo vatidza kungobata-bata chete vakungoti pamusoro kata votoita. aiwa kana nyaya dzadzogwadhura ititombo pamwe anokurirwa nekuti pamwe anenge wakurirwawo havo ure timbotochinja nyaya kuti ure taura nyaya dzekubasa tobva tachinjawo nyaya dzako tine kwata akwanisi unozongoona munhu atoita sei atokwira zopokomboleni kuti anoba munini zvamuri kuita izvi aiwa mukanawo kana kutiwo kana tasvikawo tapedzawo nyaya dzemabhajeti tochidai baba vamwana vari kubva no inini chi wautondikombeya nevamwe mwana wangu wakambodana wokudara godo wakutondikombeya naex wako wako kana kuti nababa ningo wambori nawo sika dzimwe dzenguva ndotozombosvika pakuchema kuti ndakakanganisa unochema zveshuwa zvochemedza unochema zvechokwadi because unenge usingatosasazii kuti saka wodii nekuti pamwecho handizoti kuti uvaudza munhu tino izvi zvafanoti munhu ivo kana ndakatombwa paexample tano ndinouya nditinogumatoa tini mamusi kudasadza nemuri wakati then tobva totaura tinota kubika zvakati tinoita izvo seizvozvo but inini ndikataura tino zvakatizvi mubva mandisino kompeya nevamwe vanhu saka wakambozama kuona kuti munoona maponi muri mose. ayo handisati ndambodaro unogona kutonzi wazvidzidzisepi futi nokuti asi vanobva kumasvingwe mumasvingo masvingevo ndekumasvingo mapemberere vanobva kumasvingo aiwa hanonati ndiri kumasvingo ndinoziva vana bradha vangu vakamira sei abiya angu ndotoziva nokuti ndo vanoti chero ukasora lipstiki chaichaiyo kunonzi wave hure tambeni kwangoni kwapfeka bhurugwa wakapfeka trauzi wakapfekere bhurugwa hure watove hure ndosaka ndabvunza nokuti ndo vasingadi varume kumasvingo very stubborn vazhinji vacho havadi kunze kwevashoma vaya vakumhanyidzana neteknoloji ava vamwe ava vanongori ne handizivi kuti chii chinotoitika chinongo handizivi vanongoramba vakango havadi kudzwa kunonzi handidi kutongwa nemukadzi 2 handiudziki zvokuita 3 zvaanotaura iye ndo zvinova kutoitika chero ari wrong ndo zviri correct varume vedu vemasvingo ava handichimaona inobva kumasvingo kaini saka ndipoudzigwi ndozviziva zviriko handipoudzigwi kutonga zvese everything kumasvingo kweduku ndo kwazvinotoveuko saka iwe ipapa right asi pavanokuita kwacho avo vanogona havo kulambasita kwacho vanonyatsogona ndotozvashorika ukasanangurira munhu ndazindofunga ndopariga problem because dzimwe dzenguva unobva wasvika zvekumberi chizvo kuti ndozvosvika pakuti ndenda kurwadziwa kana vakuda kuita up his game vonobaya kumberi zvokuti iwe futi hauchisiri comfortable saka ikunezvimanje ndapa kuti handitaura handikwanise oraitiven tiri kuita zvinhu zvacho hazvisvikundiitira saka handizokuti usiye imba unenge wafunidza no inini zvese zvinhu nevamwe vana vandinawo ndosvitanga futi dzimene saka ndoramba ndichingo then handizoti ndopashani ndopofambisawo sei asi pakulasta apa kana vakwira vanolasta nguva yakati rebei yakati rebei but inini mandienda kurodzoga wezi iwo vanenge vachingomuponyedzera zvisina stayera zvisina ati zviyazvi saka unenge wotobhoikana iwo manje pfungwa manje hazvisi storipo ndo vanhu varume vanombofunga mamwe unongofunga nyaya yekuti mbabvu nemadomasi kana kuti zvakati zvinhu zvokuti
apa ndo paya panozoya fungo yekuti kana wakabatana vapa unenge uchifunga x wakasiyana naye uya baba vavana kuti uchigona kutodidi unakigwe nokuti ava vanenge vachingombonyikidza kavo hapana chavanenge vachiita chokwadi ndikutaura zvinoitika munun'una paupenyu ndikutaura zvinoitika munun'una because iwe unenge usingadi kuchitira munhu wako unenge uchiti pana pando pandatogara saka apa uri kuurawa nezhara the only option unofunga kuti vakadzi vanozobaya namagake varume hakuna here kuzhoko vekuti vanokwanisa kungovaita mhara varume vazere asi kuti mumwe munhu anenge asingatodi kuita izvozvo opedzisa kuti gani changu negake rangu handitiona zvindibve nokuti hadi kuurira munhu kana kunotenga icho chitoi chiya chivibrator chinenge chichitamba chiri mukati chiya handitiona kuti asadi yake asaurire munhu nokuti zvinonetsa kana munhu uchimuudza kuti gatidai oti handizvidi kumbe nemanext ako nemaex ako kuti udai so otaura zvinhu zvisingawisiki saka iwe wachona wosara nezhara musi wanoti anenge unoita zvokukufixisa ogwadzisa zvichibereko chidi kungobayiwa unenge uchibaya zvokugwadzisa handiwana saka unochaya kuti woita seika pakadaro zvino ndikakupa hangu advhese kuti ndanotengako chidhildo nendakanganisa kuti kana asipo ozvinakidza kana auya ungorega ungoita zvaanongoitawo tinenge tisina kukanganisa bcause haasi kutaurika naye kati vada budhende kumasvingo avo havatauriki navo zvekumhanya saka iwe bonde racho ndiwo unoritanga here mumba kana kuti ivo vanongokwari kana vatoti kata vatokwira tanga tichiri kutotaura nyama munoona kuti pane pamwe pakuti nauye mubedroom haisinayo kuti unogona kungotaura unozvinda kuti zvakati ndazvakati umange pamwe tatitotaura nyaya yebhajeti patozoona kuti no ndine ndada batwa nehope wakuchinjawo nyaya wakubatawo mumwe wako mwoyo wangobata iye anenge atishatirwa akutouya hazvinatoiti zvo saka anenge aida kutolambasi takashatirwa iye manje anenge atobva atonototi inini handiti kutaura nyaya sezvozvisi kutaura nyaya titaura nyaya uzoona kuti ndogona kuzobatwa nehopeanakurega ndichibatawo ndishandirane handiti wakuchinjawo nyaya wakubatwa so the more unongoona kuti iwe watobata iye handizoti atitotaura ndipo anenge achikoka here kana kuti handizoziva mave nenguva akareba zvakadii muri muumereji ine ndatane 1.5 ko pamakatanga kusangana rakatimbosiya zvaiko zvino pamakatanga kusangana muchitanga kusangana muchangotanga kugara mese ndo dambudziko ranga ragara riripo eka kuti zvatanga pamazuva apfuura ndo pandati pakutanga kugara tese ini kufunga kwangu ndangu kuti ndogona kudaro semunhu wewo kuti wanga usina kadzi so wakujairawo unenge uchikuita zvekuti zvemgdc patozonoti tichigara saka itori problem hachisichinje kuti ikapaya kwangu uri kuti munhu anga ari excited kuti aona mukadzi parapa uri unozonoti itori problem kana kuti ndo zvaatori here kana kuti ameno saka iwe wakambotrayawo here zvokuti unotanga kumboti papapa even womborega kutaura nyaya dzebhajeti idzi mubedroom idzi wombodzisiya pamunopinda mubedroom papa mune tv mubedroom iyi iri mudaina hazvigoni kuti umbotakura tv umboisa mubedroom handi kune zvimafirimu zvinoitika kumalate night zviya zvemasvirori izvi wochiisa on mongotanga kutaura zvinhu zvinenge zvichiitika patv iwewe manje ndida kuchikuudza manje mune yano yaunobva kutamba apa uchinyatsa kuteerera ini vakoma vako uri kuwa tv yako waigadzikana handitika vachawana tv mba vakachija setup nhasi muri kuonera tv mubedroom handitika tumafirimu tuya twaita kana muine inonzi chidzi ekuisa madhiski mukatari ekuisa madhiski madecoda ani machi dvd iroro dvd rekuisa dhiski mukatiri handitika chautsvaka dhiski rako rinenge richingori kafirimu kanonakidza sekanechi kaine izvo zvemasvirori mukati handitika woisa dhiski rako muchiona mose paya iwewe manje semunhu ndafarira poinde kuti unotovata usina kupfeka bhurugwa hautofariri kupfeka bhurugwa kana wakavata unenge wakatogadzirira kudhara wakatogeza wakatodiya handiti wochitanga manje kuvabata iwe uchitamba navo uchikwira pamusoro pavo handitika uchibata uchinanzva asiri kwenzeko kuti kuvapo hwawo manyukunyuku so handiwaona vasangomhanyira ngokuti kata vobva vachakubvarura hatidi zvekuti ubvaruke izvozvizvi utambe navo zvokuti chero newe wega unowa kuti watoitawo redi kuti kana vozongouyawo kunenge kwaita redi timbotirai zvinyuwani pamwe kuda chii tinogona kungospicisa kabedroom life kekumba kwenyu wakambozviita here izvozvo
ndambozviita hangu asi imwe nyaya ndakaona ndeyekuti munhu akabva kubasa nditi akusvika kutogara palaptop pake akuita zvakuita dzimwe dzenguva munonditaura nyaya uchipindura paanenge aine zvaari kuita zvine basa raiti saka ndikambodipomboikuda ipresha yebasa pane zvinomunakidza here palaptop yake zvaanenge achiita handinezonzwisisa ipapo habeni nenyora kuti vanhu vekumasvingo ndinozvita vanhu vakadzidza kutereki ndo problem aminayo saka nyaya yekuti vange makadzidza memungodzidza chete muchingodzidza chete munhu angori kuti akabva kubasa apatozindine zvimwe zvinandira muprogramu yedukuti saka nguva yekuti uite nyaya unozofana kungozosvika kupwekana kuti mbaikai haisi kunyatsondiitira zvakutaura chikwadi ndibude pamwe pacho unenge wakungoti veitei aiwa munoziva kuti nemakaigai muchitaura kuti munhu akaisa tv mubedroom haana harohwi neshurugireviro kumusha kwangu iri harohwi nokuti zvandataura kuti unenge aisa dvd riya handitika saka unenge oita sokuti iye wasvikigwa nemweya womudvd waanenge achiona mudvd ndokwaari kutevedzerawo haamborohwi unongoita kunge iroro movie rinonzi 365 ndiro 365 riya handitika ndakamboriona firimu riya riharitoiti manje and owana muvhiro riya obayirira otoita kunge ari kunakirwa netv nazvo oita kunge ari kutora manotsi mutv kuti unoziva kuti kudii baba aiwa nhasi ona izvi kuitika mutv meiwekani ndatoda ini handiti murume wakuiwa homunyari ehe ndakutoti muri kuona izvi kuitika kumaiwekani handikaona apa bhurugwa tinengagara storina uto kana zvichitoita kuti nokotama wakarongedza kuzasani chikuzasi kwakarongekaka zvakakarongeka kuzasi kwakoka iyo zvaunenge uita manje chinokotama handika baba vachiona uri kuzviona kuti kutv uku ndikwari kuona uku uchikotama manje wakadi avarume vanotipidza bhizi vakomana aya vanhurumenikisi vanotipidza bhizi zvimwe zvinika zvatinovaitira soka unomboshaya kuti pati zvinofamba sei wonyatsokotama uchidaro vachiona bochitanga manje gemu rako manje iwe navo baba tekiteki navo kutamba navo kutamba navo zvokuti newe ende uise pfungwa dzako pazvinhu zvaunenge uchiita pfungwa dzako imbokanga pazvimwe zvinhu zvisina basa zvese uise pfungwa dzako ipapo pazvinhu zvamuri kuita ipapapo wonyatsokutamba navo uchivadidi uchivabata kana uchisveta masvadaya tibhegi yacho uchiitawo kana uchinzi unoitawo zvo wakambobata blojob munin'ina naye panava madhayari zviza pane munin'ina iwo uri mudhayari wakare wotoza pane vanin'ina vakati changamu saka baba vasitotopoti havachaizivi blojob vane mashoko siyana namashoko iwewe chimbosiyana namashoko iwe ita zvinhu zvako kundiani zvochema imbwa ona ndoti munhu ari kuchema hauna kuona ndabvunza kuti ndiani wochema ndandati kuda munhu wochema orit pedza ako naye takakumirira pedza ako naye ehe saka iwewe baba zvemashoko chimbosiyana nazvo chimbosiyana namashoko ayo vachajaira problem kunyanya kuteerera mashoko anobuda mumasvingo raini handiona chimbosiya mashoko iwe ita zvinhu zvako ita basa rako iwe fadza mutengi wedoro mashoko anonguti agwana basa anodarika iwe ita zvinhu zvakunzoti saka ini ndakavingasidza pano here kana dateka mashoko kuti handidi zvemashoko tiri kuita basa pano akati avhure shoko kuti inandi wakambohwa uchinzi zamu remukadziri unoritora woriti uri kana wada kuita pakukwira pamusoro iwe woriti mumuromo mako mumuromo make worisa zamu rako mukati momo ngayamwe zamu asi tabhizi rekutaura nezvekuda mashoko ake mashoko achazotaura mangwana panguva iyoyo ngakuite zvemubedroom ukaona tika kutaura tora zamu iwe uti mumuromo pfonyi upfonyere mumuromo imomo ataure nezamu rako iwe uchita basa rako munin'ina mbolipopi inodliwa munin'ina unova sheve unombova shefe here bamunini
saka vanotori nesango ndodzungaira aiwa vanoita vega iwe munin'ina wakuti disappointa wendiwe saka tiri kutanga kuti wani chako chakudzisana newe kuti wani munin'ina aiwa sisimene anoona kuti izvozvo chiyevaoga ndinozonga unogona kuchida but munhu akasvika anenge ari bhizi anenge azokundoti noendironamba tindiroda chinhu chatingatokwanisa kuenda togeza chese yes izvozvo tinoenda koivi pamunenge muchigeza mese paipa unochidibva wachitora iyo shaving stick yacho uchiti ndoda kumbokushevha ihodai kuti kwaipa kuzasuku izvozvozvo ndichatoita ndizvezame ende pakumateta basa but ndaingoti anofi kuti munhu anenge achizviti ari pamwe ndindine saka ndindine problem handiti aiwa handisi kuti ndione problem but isisu manje ndakuda kuuya neimwe angle handitika unoziva kuti usati watsvaga kuti musoro utemeka ngatichagei chaita kuti musoro uteme ukaona musoro uchitema its either uri kunzwa flu uri kunzwa musana musoro unodavirira kuzvinhu zvese handiwana saka tombotanga newedu panapa ndiwe handitika toona kuti dambudziko riri kuramba richindirira mberi here handiwaona because pamwe handisi kuti ndo zvakaitika pamwe possibility iripo zvinogona kuita kuti shurugwirangu renhingire remasvingo iri pamwe kana rakambobirira unoziva zvinoita vasikana vemustriti vari vanonokutamba yose kuti iye manje ozodzoka kumba panenge achikuda handiwaona oona kuti zvakasiyana angoita urafu hwekuti urege kuita naye izvozvo kungoti anongozoti kwirei pamusoro ongodaidaika kune kwakongotiwo munhu handigere naye handiwaona munhu handigere naye asi you might be surprised kuti kana kuri kuti akamboitwa kunze kwakazviitwa izvika izvi anotoshaya kuti zvinomirira kuti ndichangoenda kuya ndonoitwa ndodzoka kumba ndongoti kata ndoita ndopedza handitiwaona saka titombotanga ikoko kwauri iwewe ikoko ndokototanga nako ndafarira chinhu wani kuti wati kuzasuku wakarongeka handiti zvawakarongeka zasuku baba ukati vanolasta iyo ndo mufananidzo wekutaridza kuti vanogona kungoshanduka paringoda kungoti vaite gentle chete vakagona kuita gentle zvinhu zvavo zvinodii zvinoenza zvinhu zvenyu zvinogona kufamba life marriage inogona kungonakidza handiti so baba kubva nhasi iwe wakuchiziva baba havafaniri kuzvishevha vega baba vanoshevhiwa newe munin'ina wangu uri kuzviwa baba vanoshevhiwa newe pamunoenda munhu kana vachitobvuma kugeza newe ipapapoka iwe neshaving stick yako mutauro muchinopinda kunoibata kudai uchishevha handika gore asati mave nenguva yakarebesa zvokuti ungabva wati vangabva vatozoti inini ndozodai ina handisi kureva kuti zvati kuitira varume zvika murume mangwana haindi murume haana mugoni asiwo isusu vakadzi hatifanirwi kurelaxa handika kungoti nekuti murume ndakakura ndine mentality yekunzi murume haana mugoni saka handifanirwi kunititewo remember kuti pamunenge muchiita bonde apakapa unongoti zvinakidzawo futi newe nounenge uchinakigwawo saka vanichida kunakidzana mose muri tu handiwaona haisi kuti uda kunakidza munhu wani iwewo newo unodawo excitement iyoyo handiwaona saka hazvisi zvokuti kana wazviita izvi murume haachabudi kunze kana kuti haachaindi kuita musika handika ndezvekungotiwo at least mumba makowo musangozonziwo uri danda rakangotogwa rongonzi zhiyapa rekuti unongonzi fugura kotama vhura makumbo ndatopedza handiwaona iwo hapana chimwe chaunenge uchiti uri kuita saka iwe washevha munhu handika washevha munhu paya zvichitangira ipapo handika kana kuti papa unototi paunoti munombotaura nyaya muri mubedroom paya handika iwe chitauro chako kana chijira chako singabatiri mavhudzi pasi pamubedhapo baba vatai apa ndoda kushevhai haamborambi ovata pamusoro paya akutoshevha achipedza iwe okwira woti ndishevheiwo neniwo handiona vachiona kazvakarevika zvarisi asiku handika voshevhawo handimaona ndokutanga kweromensi kwacho zvakutotanga newo iwo pamumbochaionawo kuzasi muchikuita kuti urwadziwe paya paunoti vanenge vozorwadziwa worwadziwa kana voita ndechekuti vanongombunyikidza vasinamboita chi romance newe saka kana mose makagadzirira hakuzorwadzi handiri kunzwisisa hakuzorwadzi nekuti mese munenge magadzirira handimaona anzi shaving stick inisa mapundu vamwe havaiti mapundu nayo vamwe vanoita mapundu nayo ini zvakafanana neni inonzi hair remover yaya handitoshandisi zvangu zvachose ndiri very sensitive skin yangu is very sensitive ndinoshandisa shaving stick ndoyandinotoshandisa inini shaving stick ndoyandinotoshandisa ndozotenga yakanzi ampit whites yekuisa mumaampits kuti asasvibe agara akachena
handitokushandisa inonzi hair remover iya because ndinotoreacta same time chero yeproduct ipi chero ipi ndinotoita tumwe turashi tumwe tumapundo kuti ndomboita nguva ndichitedza kana kudai soo handimaona saka asi munhu wese anoendegwa nenikikiri neidzo dzamunoshandisa dzimacream ini shaving stick ka1 kuti rasitimberezi yangu niwani ndatopedza zvatoita handimaona saka iwawe munin'inaka ndopototangira ipapa baba nhasi vachiuya handitika vachisvika nhasi baba usayateerera zvamashoko aya usavape nguva yekutaura mashoko mumba menyu bedroom zvandakudza zviya ukakurumidza kusva kumba tv pinda mubedroom nhasi chaishida kuti indotanga nhasi mbi inorohwa ichapisa inorohwa nhasi uchapisa chitoisa tv yako mubedroom ka tamba nababa nhasi tamba navo kana vazoramba vachingotora mashoko ka titi toda kuuya zvino isi vana tete takuchivafonera kuti naiba munini muri handa dzangu isi vanhu kumasvingotohwisana ka naiba munini saka mati munhu adii nokuti tazama kumutsipa pachikadzi paukadzi tazama kuudzana toga kuti dei wambodai wadai imwe ramba muchingotuka munhu saka taakuchitaurawo nitochitumawo varumewo kana vanoti vachaenda mutaura naye kuti bamunini ayo futi katuma varume kunonzi zvikomba zvako kunongouya ini sisibeni ndongofona hangu kuti bamunini namutiziva simurazvedzi yangu tobva tisema svingoini hanimaona saka ndakutombotya kana kuvingai pane nyaya yanetsa munini wangu kumba bonde inamusandizii saka musanyara kundiudza hanimaone ngatitaure nyaya because nditotozvitene varume vakawanda kuseri kwangu kuwhatsapp vachitouya tichizotaura 3 ini murume wacho mukadzi wacho tichitozoisovha ichipera vachitozoseka kuti hasisimeelisoka taingokutevera tasingazivi kuti muri nhubu yakadai asi kumba kwedu kuri kunakidza mazuva ano sandifaigototane bedroom life tichiipedza kuseriku zvisinei nekuti chii hanimaona saka iwe nhasi ndopowo titangira munin'ina ipapo woti iwe pamukuda kwanga warohwa ukaita vana wako tiuri mwana mudiki usati waziva zvinhu zviriko mazuva ano izvi handiti maona usati waziva zviriko pane munhu abvunza zveampit whatsapp apindura kuti uda kumupindura handichaioni handichaziva right so wodi woita saizvozvo baba ngavashevhe tanga nakutamba nababa iwe kana uri kukwira pamusoro iwe weka chiimirira kuti iwe ukwire pamusoro wanzwa woisa wega mukati kuti kuti usarwadziwe handitika munozoti vakadzi vane nyama dzakasiyana zvina basa kuti wakazvara kana vana 5 nyama dzezasuku dzinosiyana kuno mumwe kuti chirakazvara vana 5 chakuchekuka kana kunoshinya kudai kuita kunge virgin koita mumwe asina kutombobvira akazvara kuti kunenge kwakavhurikavo kudai kwakadhamba kudai saka nyama dzinosiyana handiti iwe nyama dzako ine handizivi kuti ndo dzakabata here kana dzakadi kana dziri dzakabata sekurodzwa kwauri kuita handitika tuvasalini twako mbijana wapedza kugeza paya pamuromo apa tuvasalini twako mbijana wotamba nababa uri iwe uri pamusoro chivaitirawo zvidavado uchitamba hanzi rumba unogona kutamba hako unogona here kutamba rumba kwese kugona kuda rumba ndezera redu hatizivi imi kune zviriko mazuva nezvi zviri kwese handiona woita iwo maclaps ako iwo vanenge uchita iwoya uchita zvanenge uchita izvezvo handiona uri pamusoro pavo kuti ivo vadi vanyetsoku inema makuna chinhu chinotenderedza musoro guys murume seponde musatipodi kusara chinyeperana hakuna chinhu chinotenderedza murume seponde odototenderedza varume musoro ndosaka muchienda munhu achiti akanyenga nhasi hanimona kwanyenga anotosa kuti aona bonde nyuwani hapana bonde rotenderedza varume musoro wochita maclax acho iwayo uri padenga pa uchita isi vaitiri verumba handiona ndobva ndatoisa awilo longomba handiona ndotaka kutotamba awilo longomba ndiri imi henyu vemaclax moita zvamaclax handiona pauri pamusoro pavo uchitamba navo uchivabatabata uchidii uchivhuravhura munin'ina ziva murume wako nhasaka yatsikwa nemotikari kune munhu watsikwa nemota parodhapo guyai kuno kuti kufungira baba kwenyu hapana chitukwa chawanikwa handitika musoro wose watsakatikawo handitika unonzwa murume wako waunodi wanotarisa chii vhura pakavanzika muvhure uchivhura uchipenengura uchiziva kuti okay pasvada pane chibundu chiripo chibetimak chigara chiripo uchivhura neshure okay apo pane ichocho uchivhuravhura penengura chete iwo as long as munhu akageza iwewo uchakwaba chikumeka sure kuti munhu akageza because umwe wakuchozondovhura shure kumai mwana wousangana nemweya wenabi handiona unenge usingadi zvinhu zvakadaro unenge uchidawo zvinhu zvokuti ukavhura even shure chako chako kunobudawo fresh kamweya kanenge karight handiona
wotaka kudi woita zvinhu zvako izvozvo zvaunenge uchitamba navo uchididi uchivakwiza makumbo uchitekenyedza semakumbo apa uchitekenyedza nehapwa uchitekenyedza neururimi seri kwenzeve uchitamba navo uchididi andiona mose kunyepa mose kana pfungwa dzako dziri ipapo ipapo pfungwa dzako newewe mose munotopinda mustaira yekuda kutotamba gemu mose saka hauzorwadziwi ivo kana vachipindawo mukati manje iwoka chiga kushandisawo toni yekuti mukundirwadzisa kani mukundirwadzisa mumuskushiwa here mukundirwadzisa aiwa kana vachaka kurwadzisa utaura kuti dedi kani itai slow dedi itai mbijana aiwa kani uchikakubatira kekuti naiwoka vano havazoitiwo karafu vanongofambiranawo nebhiti rinenge richiitika but ukaita chirafu ka kuti ndikurwadziwa ndakuzati mukundirwadzisa maiwe unotozorwadziwa wese wotokutsivira kuti wati kudii handiona unotaurawo zvinoenderana kutovatora uchivagadzisa zvakanaka handiona kana nokuti isimze zifu ndo panenge rine kadambudziko kadiki kangoripo handiona asi handioni kuti zvakambotiipei asi zvekuti utsvaira nokuita usimatumbai zvandikutyiri because unotoshanda mumbanditika saka unozozvigona izvi zvese zvekudii nyaya iri mubedroom kubika unozvigona izvi ndokushanda kumakicheni unozvigona kubedroom uku ndo chako chakuda ngoti uti ugadzirise ikoko udai asi ukazonaita girlfriend makanasozoya chiti kwaizisimeli makati kwaindite izvi murume aita girlfriend handina kuti haiti girlfriend nokuti uri kumuitira izvi nokuti murume mwana muduku andinoziva anongofadzwa nechinhu chidiki chisangana nebasa rese chinongomuattracta soka otomboinda handika asi mukwanenge achiita zvinhu zvake izvozvo iwe unongogara uchingori mupfungwa dzake anenge achingoita ndiri kuita asi kumba kwangu zvandiri kuita panapa kumba kwangu zviri kwezvi ndiri kubirira hangu pano asi kumba kwangu kunotove nezviri nani kudarika zvandiri kusangana nazvo pano handiona asiwo mastera munomboita munombozama saka iye ndiye anongozwa kukutena oda kuti aneshure akavata pambedha ko zvokumbokotokukotamisa chako chako sembwa uchinetsa kuukura anombozvita musiri pambedha zvokuti anotombokubudisa pambedha chako chako utokukotamisa uri pasi zvokutoti unotoukura chaiko anombozvita anozvita zvezvokuti andinoona kuti kana muri mumba zvezvo munopedzera maita waita imwe language zvichizoti kana andidaiwoka akutiriwa kuti kana andidaiswa akutiriotena tasubscribe saka izvekizomafambiri azvo zvinaiti okay alright aiwa kana achitombogona mastaira ake kauya is not so bad tikutongojoinidzirawo pane zvaanotogona asi de kuchinzi haana chaanoita haagoni staira munongoita hwani iyoyo fugunde zvapera zvino munhu antombokushandura nokuti kushandura ndokwakakushandurwa ndokwakakoshaka munhu anenge utokushandura kudai so aiwa saka zvinotoita ende ini pane nyaya kufanana nepekuti bhurugwa hauva tinaro ende nenetidress hauva tinaro andika unopfeka kusenika unotogona ipapo nokuti kuna vamwe vata neovhorosi ndiwe vata neovhorosi kaneti utonesana newe pana izvo zvindatonesana newe newakoma kuti unogova neovhorosi sei munhu ndiye anovata adi betsuit bagwe mabviro wakaita mudumbura mai yako ndovavata vanonge wakaita handitika unless uri kunyaya dziya ndodzaunopfeka koovhorosi yako anditiwaona saka communication iri kunetsa because baba vanenge vachitaka urafu ndosandati papa communication right now toda kumbopa timirei because vazama communication gore rose handimaona asi baba vanopopota kuti uri kundikompeya saka takuda kuti iye achimbotanga kudi kuita action ode mundiregerawo vanhu vane masinus munongozivawo kuti vemasinus tagara tiri paproblem vemasinus tiri patight anytime mino dzinongobloka right saka takuda kuti engu timbochinja iye odi ombotanga ari iye tione kuti zvinoita here asi panyaya yamaklaki muningina unochera tiri chemberi todawo kuzivawo chipo chamutunoima chamunoti maklaki chiko imi ayo andimafunda kuti unonotamba arubere ndienda handigonouchama maklaki saka maklaki ndo apaya kumwe tikutozarirawo toda kufambirana netime maklaki ndo apaya maklaki ndikazvinongota bwari vanoitamba redio vanoita zezimdansola kutweka aiwa zezimdanso twerking ndiyo yamunenge muchitwerking yaitiswa vasikana nagini mbiya ndiyo yamunotwerking ndiyo klaki yacho ndizvo aiwa maklaki zvinenge zviro zvavanoita
nesimbyatsuka ukuthi abona nesimbyatsuka beshambo ma-radio nerumba ayo alizibonisa name comment section vanhu maclarks chiko indadove confused chazati chinoiclark chii ndoziva twerking handiti vanhu vanenge vachitweka vachi hanzi haisi twerking saka hakuna here ukada kutitaridza wakasabudisako kana face up andika unongopinda apa ndikujoinise ungotaridza zasi kwako uku kuti click yake inotamba sei anoda hake kungoti tione ini ndikutaura kuti inobvunza nyaya yekutamba ine ndikatawa ina hangu handigonotamba ndigonotamba hangu maklasi saka handizoti mamuri kubvunzira zvisi manetsopanzwisisa ndopanati maclarks awati ndogona kutamba maclarks ndoda kuziva kuti maclarks chii zvezvinongota mwana najasino kana vari pastage vachiimba matambiro avo ekuri kutamba uchitomuka tomukaya kungojamba kwanenge achitenge kuya saka haiti saka iwe haiti zvebedroom maclarks acho iwayo ayo ndosaka ndotitimira ndozoti mimamuri kubvunzira pangu inini ndandikutaura zvekuti pamatinogona kutamba rumbe ndikatata vandigona kutamba ndogonotamba aiwa saka maclarks haiti haiwa saka ningira iwe saka iwe ndiwo dambudziko iwe uri kungovata pambedha kunge chidanda handitoona saka dambudziko rinewe nokuti initotofunga kuti maclarks ndeiwestaira yakapinda mazuva ano ekuti chii munhu anenge achitambisa chiuno chake achididi handakuziva kuti borodheo ini handakuziva kuti borodheo dzana baba hararedzi handitoona saka iwo zvowochiita manje nezambozoti ndikutaurira kuti okay saka iwe zvowoita handitika izvo zvandiri kubasa uroga murungu wako foni yako nayo wifi unayo downloada zvirumba zvako murungu asipo kudai foni yako utoridza uripo pabasa ipapo uchidzidzira kutamba chiuno uchisheka chiuno uri woga uchimbokotamira uchididi uri woga handitika pafoni yako kuita kuti chiuno chako chite lusi nokuti hauzvizivi handiti kuti chiuno chako chite lusi because hatikangoexpect kuti nhasi utange kungonogona kudi kunozviita kumba uku usina kuzvidzidzira inhema chaiko haumbolasti kana 2 minutes kana 1 minute saka iwewo hapana unenge uchinyara guides hadzina basa dzikuza dzinoziva kuti uri kuitei iwe chifoni chako handi varungana vaya anobvunza kete newe iwe chifoni chako apa song iwe downloada rumba yako painenge ichirira newewo uri busy uchitevedzera chiuno chite flexible ichi uchitevedzera chiuno chako chichita flexible uchitevedzera chiuno chako chichita flexible handiona zvinotokubatsira kuti paunenge wakuzoenda kumbaka unenge wava nezveidea and asi usazotamba kawo kuti song inoenda uku bhodhi chinda tevedzera kuenda narhythm nebhodhi nerhythm zviindirani kuitira kuti kana wave kumba paunenge utamba nababa papa uchiita chi coiling handiona beat rinenge fana kuindirana nerhythm handikuwisai papa beat chamba nerhythm saka isisi toda kuti kana uzodzoka kwandiri uchindifonera kuseruku unzosisimelika ndambozama tombotanga tombogumira ipapo kwanhasi timbohwawo uchitaura kuti simeri ndazama zvinhu zviya handimaona simzezifa ndakutukwa havana shoko ravakanda vakandozvifarira timboona kuti anozvifarira here kana kuti kana zvaramba todzoka futi nemwe engo handiona kusvikira tasvika chaipo pokuti mumba imomo toda kuti ugare ipapo handiona hatisi kuda kuti utomubve uchinotsvaka murume nokuti ndokuzowanda kwezvigwere handiona iwe ndopo uchatogara as long as usiri kurohwa usiri kudii nyaya dzebonde chete aiwa nyaya dzebonde dzinogadzirisika idzi handitiona gara ipapo ndo pako ipapo asi kuti mose I think pangodawo zvimaleseni bichana sekuti uyu munhu akangomitisawo mimba kaina basa chiro kungonzi mbo ukangopiwa sidhi racho mimba inobva yatobata handiona hazvina basa kuti gona kana kusagona iwe pamwakarorwa uri mwana mudikiwo zvawaingoita hamene zvakangoitika ikoko hatizivi handitiona kuti zvinyatsoita unyatsoita uchiita kuwainira kudai uchiita kuwainira kudai uchiita kurungaiwo kurungai ndini kurungai uchikurunga kudaro handiona zvinhu zvinotokuitira ndikokutaurira shuwa mununu handikunyatsozivisayo mandishandira zvangu ndatenda hangu saka ini asi handidi kuvharira panze nokuti tinavowo futi zvakare mucomment section vari kudawo kutaura zvotoita ini ndine foni 1 iwo wako uri pao newifi unongopinda pafoni uchaona macomments hatisi kuda vanhu vazivi kuti ndiwe iwe ingotevedzerawo uri mumacomments teerera macollers anenge achifona vachikuudzawo vachikubatsirawo nokuti sitiri pakuvaka tisi pakuputsa toda kuti tivake bedroom life yisimbi
bedroom life ndatoda kuti isimbe chete. Saka isu pana hatisi pakuputsa nokuti ndaida kuputsa ndingaita siyana nekusha kwedu tovaziva handiwana ndinotsvaka mumwe asi hatisi tinge tingakovaka handiti tinge chikuputsa nokuti uchibvapo waunogona kuona unogona kuona munhu akatoora kudhara anosvika chikudi achikuzadza wakuzoti ndakanyingirwa kudhayarisi. Saka isi tiri kuti bedroom life aiwa tinozama nepatogona napo tichingoenda takadaro kana zvaramba totsvaga futi imwe engu touya nemwe engu tikusvikira wave expert chaiyo. Anditiona saka inoda kuti manje uchipinda zvako uchitevedza zvako live vanhu vachifona vachikupawo mazano ako anditika avowo iwe wakateerera asi usatore every advice iri kunzwa nevanhu panapa usaitore lightly as long as iri kubatsira bedroom yako handika put it in mind handika usaitore lightly kuti hai izvizvi no tiri kuda kuti imba iyoyi yako iyoya wakaumba iyo yechitui uchitogara ipapo ndo pako zvinenge usiri kuabhuzwa usiri kurohwa uchitogashisa nyaya yebonde chete ndoiri kungonetsa pasina dzimwe issues gara ipapo usabvi ndo pako ipapapo handiti wawisisa oraiti munin'ina waita basa rega ndingokuvhurira malaini varoda kutaura newe madzikoma nevanin'ina vakwa orit shap munin'ina wangu right guys munin'ina wave mucomment section iko zvino isu panapa hatiputsi vanhu pano hatiputsi vanhu tinozama kuumbiridza nekugadzirisa handiti we don't destroy people handitika saka kana muripo muda kufona kuti mutaurewo nemunin'ina wedu kana kuti mukoma wako handitika hazvireve kuti nekuti uri mudiki hauna vadiki izvozvi ndo vanotove neexperience akatonyanyisa kubedroom ndaindangatoti kuda maclax inews style ndikati ko ndakagosarira sei kuva maclax apo ndakasarira sei kuva mwakutamba maclax kubedroom indisingazivi handakuziva kuti chii ibhorodo yamakumbo anoona ndandoda kuti aiwa guys hamungangondiregewo ndiri murima muchitamba maclax pambedha handakuziva kuti ndezvemakumbo asi wazotsanangura hake anditika saka guys vari kudawo kubatsira musikana uyu mashoko maviri matatu itai kuti mudiyo mufone right now anditika akateerera rimbo anenge ari mucomment section achiteerera zvake anditika achinzwa kuti zviri kufamba sei anomaona asi achatorawo mashoko enyuwo akanaka onozama kumba nokuti chokwadi zviriko variko vakadzi vakadaro vamwe vanotori neva30 years vari mudzimba but asingatozivi munoona majidhenja inozoitika ndei kudai varume havana mugoni murume one day anongofadzwa nekadako lina kadikidiki kaona kunze kakadaka kemukadzi anomaona oti ndoda kungonotesta ndiwo kuti mune iwo paanongoenda ikokoka unoona zvakasiyana akutokombeya namadhamu ndo chinonzi varume kumba anomaona zvimwe zvinobva zvatopusa marriage yemunhu zvachose because munhu anenge asina kutaura naye kuti ati ina handizvizivi mubedroom kuti munoitwa sei ndinongoziva kuti kana baba vapinda mubedroom vakati kurira bhurugwa rako ndokurira bhurugwa rako votichivhura makumbo aya ndotovhura makumbo angu votokwiravo voita vopedza ina pana zvinhu zvandoziva anomaona munhu anenge achinyera kuti azvitaure kana kushayiwa kutoudza nokuti vana titedu variko mazuva ano vasina vana titedu atave navo kana chikura vaya vekuti vaitigarisa pasi wotoudzwa kuti zvinodai zvigozodai hakuchina vana vatete vacho makungovawana pamafacebook apa tongotaurawo tichidarika ininiwo ndikaonawo ndaendawo kwachijandukisikwa zvano ndiriko chake ndotamba kure ndiri kured family handika ndaendawo kured family uku ndikawawo vachivanhu ndichingoverengawo macomments nditoti ndo zvinyuwa nezviko ndikaonawo ebentete ndo vana tete vacho vatoripo ipapa ndo vana tete vacho vatoripo handimaona inini hangu ndikatoprefeya iva vana ticha vefacebook tete vekwangu kuti ndichikwaenda kunovatsvaka ndichivati ndauya ndadai nemafamily politics anenge ari mumafamily umukawo ndinoona kuti zvitori nani ndindangu uchi kuvanhu asingasivi ndonohwawo ikoko animaona because mufamily mune politics tereke vamwe vatiti anobva toti ya zvaiwana ngwarati ngachito murume kutonowedzera faya kuti urambwe animaona iwe uchida kugadzisa imba yako kuti tingoramba chingoinkarijana futi kuti buda siya kana usiri kurohwa buda tsvaga pamwe moti ukaita varume 4 chigwere chinokuta pakadaro chinozopera sei chirwere chinozokuta hachizokukuti chinotozokubata chete saka zvimwe zviri trivial izvi zvekuti kwai mubedroom aiwa titozvitaura guys titozvitaura kuita kuti tibatsirewo vaviri vatatu varimo mudzimba pamwe vadume nevana 4 asi chokwadi chirimo ndechekuti mubedroom hamusi kufaya mubedroom ndo vakadzi vanozotenga magaki varume vasipo vose vachibaya-baya vega nemagaki kana kutenga manhingikiri masex toys oviga murume asingazivi antika and then murume ozochibata kumba kuya yava fight yava hondo ndakambotaura neimekapo kuseri kwomurume asangana nachichinhu chechiya kwaipisa kuseri whatsapp kwangu kwaipisa murume achitotaura kuti peka mabhegi izvozvi
chichi aiona kuti zvinonyadza kana kudii kusvika mukadzi azobuda pachena kati handisi kuguta hanimaona muzati murume chakanga saka kuda kunyadza murume asi ndiye waya akandiita chiripoti saka waudza Sisimeli wakati utengo wandudza wakazoti mukadzi akati kangani nchizava kudza hai mukadzi anenge asika pakona manje imba yakutopara nekuti kwaonekwa chinhu chakavigwa pai chakavigwa pai chinhu chamurume wadhumana chamene zvaitsvaka wachiwana antimaona saka zviri nani kuti munenge maita chi macommunication ainyaya right vanhu vari kuisa manhikikiri vanhu vari kuisa maedi ndikutya kuti ndikakuedi aigaizika tinogona kushaya volume hanimaona isisu kuno kuafrica kuno kusouth africa network dzedu hadzina kusimba hanimaona saka ini ndegai ndipine nhamba handimaona muite zvokufona ndegai zvokupinda nhamba andiwa ishi imi muita zvokufona nhamba ishi Patience fona ndikakuedza ndotya kuti tinogona kudisturba live ndinoona saka itai zvokufona because ndikakuedza network inogona kudisturbika andiona saka handisi kuda kuti vakadzi vari mudzimba muite mabhenteni kana kuti muite chihure muri pavarume venyu andika saka zvinandidzidzisana it's better we teach one another than kuti tizonzwa kuti mumwe wedu anditika akaita boyfriend kunze kana kuti mumwe wedu animona ave nabhenteni zvinonyadzisa sei mukanzwa kuti Sisimeli vana bhenteni munowa sei monza kuti Sisimeli vana moti zvise zvavaitaura palive saka vakatohura munowa sei zvinhu zvekuti ndingagondogona nguva pandikataura kuti vasikana aka ina angu ndatongouyawo vasikana pano regai ndiuyawo nditsvakawo munhu anohosta pano ndoda kuuya sahaidi ndakabata mhino yangu vedemba vanguwo kaja zvinoikuita ndichitaura mava muri kutopisawo guys ndibatsireiwo pane kuti ndinotsvaka boyfriend chazondipa nechirwere tife tose imba yose handitimaona saka chiri nani ndechipi zvinani musare yenyu muchindiseka asi mandipa mazano enyu hanimaona mukataura ndezvenyizvo asi ndabatsirikana because chero ndisina zvandaita munongotaura chero pane zvandaita munongotaura saka zvinokuchemerai pavanhu handitimaona right saka kana ari kuda kufona nhamba ndaisayo guys fonaiwo mupewo munin'ina mashoko 2-3 edu ari pabasa andika kana musina yenyu no problem ndinongodzila hangu nemunin'ina wangu kuseri zvakadaro nokuti hamunawo kuda pamwe nemi hamuzvigoniwo mamuchitodzidzikwawo neni pano handizivi asi kana muri pomodatora mashoko 2 itai kuti tichigagaga titore at least 5 callers tipinde muchikamu chekupedzisira chinotevera aiwa tatenda moleni aiwa bhenteni zera iro richiwa kwaendeta bhenteni manyadzira zvoita kana kuti ndaita boyfriend chikomba manyadzira zvoita ndichimudii bhenteni bodo bhenteni nikisi chero asiri bhenteni chero murume muhombe chai ndogomudii hamundi hazvichaiti zera harichaiti vanonouya kwauri vachida mazano vachida advice vowa kuchii Sisimeli vakazembewa nechikomba chavo vakazembeto nechikomba chei nacho naini guys kana ndimiwo vedu vanhu fonai kana musingadi kufona ndodzima live topinda mune imwe yechitatu varume please varume ndakona mucomment section varume mumakazara umo chinjai maitiro varume chinjai maitiro fugunde vakadzi havasi kuifarira kudzimba varume fugunde muri kuomesera vana vavanhu vana vevanhu vane zhara uko muri kuomesera vana vevanhu itaiwo romantic pambedha apa bata vakadzi ava muchitamba navo dzivai majisport evakadzi venyu kuti mukadzi wangu anoda kubatwa pakati mukadzi wangu ndikadai iwe murume unogozoti hauzivi jisport yemukadzi wako sei handiti even chero paunokwira pape hauchiita handiti pane paunotoona kuti even movement yasiyana handiti movement inotosiyana kana ukaona kuti wasvika chaipo ka movement yemukadzi inotosiyana wemukadzi wako iwe murume akantaisa inotosiyana handiona unogona tomuzoti maivekani wozoti ndipo ka chiramba wakanamirira ipapo ka batirira ipapo sadza ipapo rapauri ipapo womuona kuti achema kapa wadai apa saka wakubvirei ipapo wobvirei ndo pairi kajisport apo pachema apo rapa wakadzvanya chidowedzera fast uri ipapo panzvimbo imwe chete haikona kuda kuona hazvihoshandi handiti napo wakatota chinamira ukaona atongoti akazviningira iko kaya kana kuti kamukawedhika usina kakunyesana nemunhu excitement toda kutaura chokwadi imi vanhurume muri pano even faces idzi fesi dzevakadzi venyu idzi panguva yebono dzinotochinja handiti fesi panguva yebono inotochinja unotoona kuti fesi iri kunakigwai
face yes kuna kigwa hanimona manakigwe mkaza kwe ontomasiva unotomaziva makanakiridzo emama uyu manakiriro emukadzi kuti everyday ane face ukona azoenda kuchinja face yaita amene zvainenge yaita baba anoti uzive kuti wasvika chaipo chiramba wakadzvanya ipapo ramba uri pakona ipapo ramba wakabatira kona iyo chibva watoibatirira kona iyoyo uramba uri kona imomo ndo G-spot yake iyoyo vanimona ndikaitimbotora kola yedu yokutanga kola hello Kola hello. Kola. Asikola. Saka vaya kuzotiningirira kuzotiridzira nikikiri video yatiri kuplaya pano. Asikola wedu. Kola yakona kudaro. Anzi taifese inone. Oh. Mona ndiche fese yakuchi. Fese yakuti. Mundo kweta fese kuti ndo ichite kuti ayekunyepa because handisi panguwa yemutambo wacho. Hanimona. Handisi panguwa yemutambo wachona. Ragaiti chore kola vari kufona tinzwe. Kola hello. Hello Sisimele. Uri sei? Ndiri bozha kuti Sisimele. Ndikufunga contribute zvangu zvidiki pana sisi vangu. Sisimele this problem itika kwandiri. Alright. Murume wangu angafungwa kunomenza kwandiri. Aingoti paangofungira iye otongokwira kungajongwe. Then ndakazofunga kuti ndingasei nekuti ndo zviri kuitika. Noma ndamboda kuedza kutanga kumenza inini. Ndikamuromenza inini. He gets too high zvekuti paanongonopinda kungodzirwa chete nekutoburitsa nekutoburitsa iye atopedza inini ndopa ndiri kuti aiwa zvibaba vakuuya but hapasisina then ndakatanga kuti ndirukange ndiri kubasa I would chat with him kuti ko zvakadai so unozviziya ko zvakadai so zvakamira sei then vandajoina rimwe group ranga riri remadzimai saka group iri vaidzidzisana china chemadzimai saka ndaimusendera mamessages anene ndaona kuti ari worth it kuti akamaverenga anonzwisisa kuti vanhukadzi vanodei saka at first akatanga asingaverenge Sisimere aiti ukamutumira obva ati amen wozomubvunza kuti wati amen waverenga here because yaisi message yechechi mukuduni ndobva apinda kuti kuverenga ndobva kuva interested nemamessage anenchimutumira kuti vanhukadzi vanoda kunzwai zvinodai but for the first 2 days akatanga kupota kuti mamessage yayo nomawana kupi ari kumbokutumira ndiani wakajoina group remamuri ndobva ndagara naye pasi angaro kumasvingo kutika ndiwe kuchiredzi masvingo imasvingo imasvingo handei ndobva ndamuti izvoni anowa zvisiri izvo vandanoti kuti nditaure naye ka munhu yanokasika kuti hasha Sisimere ndainamata ndichiti mwari ka handiswere kuti marriage yangu iputswe nezvinhu zvakapusa kudai zvekuti tinogona kutaura kana kuti tinogona kudzidzisana pane tinofunga kuti mwari haakwane ka but mwari anokwana pane zvese ndakatanga kunamata Sisimere nchiti asati abva kubasa ndaifuga mandonamata ndoti paanouya nhasi ndoroti nditaure naye kuti andinzwe kuti ndoda kuedza kuti kudii ndobva ndasvika paextend yekuti ndakuti ndikamutumira message aiverenga obva aseko ndobvunza saka ndozvaunoda ndobva ndati kana kuti dzimwe nguva ndotiudwa vachitaura pane Miss PA ndairekodha ndobva ndamusendera obva atanga kuseka achindibvunzawo futi kuti kwaiva zvinhu zvako zvinombozviwana kupi sanangura kuna anonzi attitude vanoita maprograms anotyisa vanhukadzi so saka akatanga kuva interested nazvo ndobva atanga kunditi taiti kana kuti kana tirumba medu bva nditi mbesa message iyayi ngatiitei zviri kutaurwa apa then ndokutanga kuchinja kwakaita mubaba mangu Sisimere but mai vava for the past 3 years mamusinganda aingowawo munhu yokungoti ndinonzi ndine murume zvekuti you could feel kuti ndiri kuda kunge ndine mumwe wangu kana atouya kangoguma nyama yake you feel kuti no anidi kuitwa panapa but anoita wacho panga pasina but uinaye mumba make saka chinja ndakaona chakandibatsira inyaya yekucommunicate naye one achitoripo ari kubasa nyaya dzamunokomunicata naye dzinomudhiraivha kuti auye aite zvamuri kutaura ipapo chaitu kunamata chaiko chaiko mamwe maspirits anotoataka munhu yekuti
achirotidza kuti marriage idestroyed because yachatsamwa otsvaga boyfriend obatwa ovharamba kana kuti mukadzi achangoti nini handizvikwanisa ndigare zvakadai so osimukumva aenda yatova marriage yadestroyed nekuda kwezvinhu zvinogadzirisika saka chekutanga ngaaise mwari aisa mwari ochata naye during the day ari kubasa zvamunokomunicata zvinoita kuti iye abve kwaari libido yakatokwira iwewe kumba obviously unenge libido yako yakatokwira kudhara because wagara utori nenzara saka the more yaanozouya necommunication yamamuchiita makutotanga kuita exercise yezvanga zvichezva manga muchitaura imimi then at the end mumba makutogarira zvakanaka makutoona ingazvi baba vanotozvifarira naye konai baba vako pachaimboitika pekutachi ezvinezvi murume wangu atova number 1 tetemele yekuti ukamuudza kuti ndiri kubasa zvesve dzimwe nguva anomboita mastay in warungu anobuda obva wamuudza kuti this time kone mbedha nokutaura kone mbedha haiti toda kumira asi anoshandira ake anonyatsogona kushandira ka aiwa chisimela handidi kunyepa kushandirwa ndinoshandirwa kusvika mweya mutsvene wadzika zvokuti mazano ekunyatsa kuguta handina kana stress sisimeli chandinongoita kunamata kuti mwari ngazvichiramba zvakadai sekuzvigadzira kwamakai ndizvozvo ndizvo chaizvo aiwa ndizvozvo daidziso vangu vagona kuti one ivo vacho vatozvinamatira because the problem inogonenge isiri kumurume iri kwavari ivo kuti murume akavaona ka anotongosema but he is only doing the duty yekungoti is a man so haasi tombori interested because pavari maybe pane maspirits ari kuto-overcome murume kudhara saka magona kutongovasema then paakungoita a duty yekuti I'm a man so I have to do it saka anongoita chiro zvazvaita ikoko as long as ndaita my duty pasina kuti uyu achanakidza here kana kuti achapedza here murume agara kana akatongoisa obvious anopedza is interested or not anogona kutongokupedza and anogona kunyebera kuti kwacho ndapedza yaburitsa masimidzi kungonzwa kutototi azvishuwa baba waita se vapedza but pasina saka nyaya iripo ndeyekutotanga kuisa mwari first wozvinamatira ende kana vazvinamatira vachizvipa nguva yekuti naye during the day asipo ari kubasa through WhatsApp kana vainayo kana ari mamessages chaiwo voisa message chaiwo through ari kubasa vachinzwa mhinduro dzake kuitira kuti vaite ivo vaitozwa kuti asingadi kunzwa kana kuti chinonyandombomunetsa chii because at the end anotanga kuresponda the way yaanoresponda uchimutaurira in a humble way anodzimara aita get to condition anodzimara apinda muchuni yauri kuda iwewe saka iwewo ukakasika kuramwa kana kuti zvimwe zvacho pane zvimwe zvinhu zvisingarudi mwari mhani zvokuti munhu anoti anofanira kungodzidza kuti ndozviripo nowadays Mary, the world is very cruel the world yaane maspiriti asimuka ari kuti ataka kuti tidziziye dzimba dzacho we end up takunoita zvikomba we end up takunobata zvimwe zvinhu zvatinoona kuti zvisingaiti kuti zvinge zvichiwanikwa mukati memarriage mukuzviona nyaya yapo ndeyekuti munhu tanga wanamata kana wanamata wochitaura nyaya yako nekuti wakutaura uina mwari mukati munhu uyu mutotaurira mwari kuti mwari anofanira kundinzwisisa nekuti ndiye Adamu wamakandipa mwari pana kusika Adamu naAdamu asi kuti vakasika Adamu naEva saka kana ari Adamu aripo mwari chimuitei kuti andinzwisise kuitira kuti mumba medu tigare mune zvakanaka tiparadze dhimoni rechihure riri kufamba tiparadze mweya njuzu iri kufamba ichiataka because pane mamwe njuzu anoita izvozvo notodzimara munhu aakuita chihure but ichi asingachidi but just because of the marine spirits ari maari kana kuti mhepo dzikungotumiwa nevedzinza vasingadiwe chikuti chakaita se chakanaka munhu enda apo akuita zvinhu zvezvo zvekuti handinei nazvo ndo zvazviri saka ndakutongoitawo zvirungo ndotamba inorira ende zveshuwa panguva mira ndikudza kuti hold on kola taramba akushitara ndikudza kuti kugedhe kwangu kune huta taramba akushitara saka sisi wangu inini ndinongokurudzira kuti chekutanga tanga kunamata pamusoro this problem nekuti you never know kuti the problem iri kumurume iri kana kuti iri kwauri unamatira murume wako ozvinamatira iwewe then wotanga communication during the day yamunenge muchiita nemurume wako iri romantic yekuti paanosvika kumbaka anosvika deonyatsonzwisisa kuti chii chiri kumbonyatsoitika how do you feel womuudza the way yaunofila the way yaunoda kubatwa nayo iye achikupindurawo muchicommunicate but when it's hard chekutanga unototanga kunamata kuzvinamatira kuti zviperi handina hangu zvakawanda zvandogona kubatsira nazvo but I was also in the situation yekuti kana kuti akapinda mumba so you feel kuti dai tatongoita kana fugunde at least I can peel but that fugunde yacho panenge pastorina hatozvifunge ndakutarisa mvura yekugeza chaiyo unoisira munhu waisira mvura munhu mvura yekugeza ufunga kuti pamwe ndikamubata ari mubhafu achanzwawo kuti zvinoita unoita ngo uchasandudzirwa
ukarovera kumadziro munhu asiri kuda kana kubatwa. Baba vakwangu vaiti kana vachigeza iye John uyo aipakatirwa pakati pemakumbo. Mwaisatombomona kuti John akaita sei. Kuvaida kuita sei naJohn ari pakati pemakumbo? Zvinhu vanondinyara sisimeli zveshe zvekuti haagoni kugezawo John akarembera uchinyatsomuona kuti John akanyatsorembera. Wo kana asina kumira akareba zvakaita sei kana akamira zvinenge zvakaita sei. Saka vaiti kana vachigeza vanopakamidzira pakati pemakumbo. Unongoona tumvere pamberi apo. Saka kuti saka inini ndakazofunga kuti nondoita sei. Hair remover anongozvisa ega otogezawo. Ndikati no, inini pakati hair remover pandatora pandakanda mutoilet. Ndobva ndatenga chigero. Ndobva ndatenga shaving machine. Chigari shaving machine yemaoko iyi. Ndobva ndamuti kupira kuti ndigere. Ndikurume ndikati no zvinoita ndigere. Ndobva handigere. Andigera ndobva ndati saka ijuti rangu. Iwe wandigera handiti. Iwe wenda kukugera. Haufaniri kuona inini ndisina bvudzi rausina kubvisa. Handifaniri kuona iwe usina bvudzi kana ndisina kuribvisa. Inini newewe our duties ndeyekuti iwe ndichakubvisa bvudzi. Ini ndo pandakatanga kuona kuti hondo zvakaita John wemurume wangu izvi. Hondo zvakaita after how long maroorana? Now taane 7 years. Ndorati wakasitaka kuziva John uyu rini maroorana after how long? Ndone ndakazitanga kumuziva after 3 years. Libido yako chitanga kuitwa zvakanaka mumba. Saka pose apo waingoiswa chinhu chausingazivi kuti chakadii? Ndaingoziva kuti vanaye asi kuti ndinyatsoziva kuti akamira zvakaita sei kana kuti zvakafamba sei ndasingazvione because he didn't want sex mulight. Aida sex mudima. Munoona kuti zviri dangerous sei? Ari wauya nechigwere chakazadza mberi kwese uku chakanamira mberi kwese unongokuisa kamurima imomo iwe usingatozivi kuti John uyu yakamira sei? Nengo usingazvizivi. But for me kuti ndizoziva kuti right ndoita sei kuti ndizvionewo kuti munhu akamira sei. Iye aonewo kuti ndine because he didn't care kuti wamukotamira here wangofuratira here kana kuti waita sei angasina basa nazvo. Ina angasingatombodi kuona kwacho kuti wakaita sei. Angasina basa nazvo. Nekuti iye angasingadi kuonekwawo saka kwauri angasingatombobva. Saka wenyu wako murume wendo kuti angasina basa chero kuti une tinjiliti handiti? Angasina kana basa kuti une tintini kakuzasi kuti tinjiliriti. Angasina basa zvokuti angasingatarisika. Hatorina basa nazvo nanhasi hatombotarisani kuti zvine tsvina. Okay, kwezvi tsvina. Zviripo izvozvo ndo zvaanotamba nazvo. Zviripo izvozvo ndo zvaano kana musi wacho mataurirana kuti nhasi tinodya ndo zvinongova zvitoripo izvozvo ende ndo zvaanoda. Problem yake ndeyekuti maybe ndinotofunga kuti pamwe ndikada kuzotowedzerera ndogona kuita problem kuti anozoti saka wazviwana kupi kana kuti wazozviitire. Madzimai zviwana kugroup remadzimai zvati kutaura tiri pano. Musanyare madzimai kuspice apo chitwa ikunozonzwa zvawanepi. Mazara maplatform ndazviwana kuplatform kwatachiri kwatasora chitandara vamwe. Inizvo zvandabva apa nchitimbomira kune kuita ndibaba kwangu vari kutodzoka. Zvino ndanchiti ndadzinga vana ndavatuma kuti ndai kuspa uko. Vana vai vabva vaenda nekiye remote. Neremote yegedhe neremote yegarage. Saka hapavhuriki nandaki imwe. Saka vatogara pagedhe apo indiri muno mukati kusvikira vana vai vadzoka ndivo vachazoya vachivhura vachivhura gedhe. Vandoziva kuti tongozviwana ipo panapa. Vakagara pagedhe apo. Saka sisimeni ndinongovakurudzira kuti chekutanga namata pakanaka. Ngavatozvinamatire kana vachienda imba yokutaura kuti nyangwe ngaveri imwe yemadzinza mweya inobva because maybe tinotaura kuti hatirwi nemweya nenyama asi nemweya yemuchadenga. Saka hauzivi kuti pauri iwewe wakasvika here kana hauna nekuti dzimwe nguva mweya inotibata tiri kungotsamwa chaiko chaiko. That's why Bible richiti kuti usadotsera zuva wakaita sei wakagumbuka. Mira kuona mira ndidamboadresa comment yatapiwa. Tapiwa unonyepa. Tapiwa ndiwisa hadisikuirana newe mningine ifoni inenge idangodona apa. Naibediwe. Mira ndiyetsvake piyazvo. Tapiwa comment yako ndapina iyo handibvumirani newe. Hanzi zvokunamata pabonde izvazvishande Jesu akafa ari virgin. Aiwa kunonamata kuna Jesu reva kunamata kuna Mwari. Unoziva kuti a family that prays together sticks together. Jesu was never married. But the Bible rinotaura kuti a family that prays together sticks together. And unoziva kuti mweya chaiche iri kutaurwa nemusikana uyu yepanhingikiri mweya yetsvina inoataka through bond. Do you know that? Ndopai paunotanga kufila munhu wechikadzi wakunzi Satani akangwara anouya nemaenguli ese anogona kuataka through bond zvokuti iwe mukadzi unopedzisira kufila wakunzwa nyama dzako hadzichadi murume. Unaye mumba murume wakuita 3 months
uchirara nemurume nyama dzako dzisingadi kungopinda bedroom hope kungopinda murume akati akubata kudai so haudi kubatwa hausiriwe. It's not you, the spirit yakuataka ipapo. Saka how do we fight a spirit? We fight a spirit through a spirit, right? Can I spirit yakaipa? You can't fight an evil spirit with an evil spirit, right? You fight a spirit with a good spirit, an evil spirit with a good spirit, a clean spirit. And ndopaya tozoti namata ubvise mweya uyu. Ndosaka kune ma spiritual husbands, ma spiritual wives, because zvinhu zvinongo mweya inongoya yobata munhu yekuti munhu anenge akutonzwa kutoti inini ndikubatwa nechinhu mweya inenge ichitoitika. Saka how can you overcome that? You overcome that by praying, and because those are evil spirits zviri kukushandisa. Saka I do not agree with you to say kuti hanzi munamato pabonde haushandi. Munamato pabonde unoshanda. Chinhu chega chega chaunoita iwo chega chega chaunoita munin'ina tapiwa chero kungave kuenda kumunda chako chaiko namata kuna Mwari kuti Mwari ndakubuda ndakuenda kumundu nditarisirei. Unogona kusvika kumunda ukauko wakakotama uchintu kusakuraka nyoka yangobuda nemusangomo yongokuru, but sometimes unenge uri protected nemunamatoka unogona kutongowa kuti ona isona nyoka yadarika neopawo wakakotama ipapo. Handiona uchibuda kupinda mota mako chako unongoti Mwari ndakubuda kuenda mudhuze mutown, Mwari ndakubuda handiona ndambopinda mutown famba ineni, because unogona kuti uchibuda uchisvika parobot apo handika uri right iwe wakamira pared robot mota yoruza mabreki ichibva ukukako yosvika ichipinda mota mako. Saka chinhu chega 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 kurarama kwedu hatishanda, we cannot function without God. Hatikwanisi function tisina Mwari. Tinotonida iyo minamato yoyo including iro bonde iroro. Handiti Mwari ndio vakati murume achasiya mukadzi achasiya vabereki vake, mukadzi osiya vabereki vake kuti vasangane muve vanhu vamwe chete handika. Saka you need to pray, you need to put kuti Mwari imba yangu zvairi kuita iko zvinezviona zviri kuitika Mwari pindirai bonde Mwari itai kuti mumba mangu munakidze vanhu zvinoitika. Saka ndangoti tapiwa munashe apa I don't agree with you. Ipa papa munin'ina wangu pachine zvimwe here munin'ina zvakataura Moses Nyende yasinyana ndongotora ndekuti comment yayo comment iyoyo Bible rinoti pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Chekutanga Mwari there was a word and that word was God. Saka kana ukaita chinhu chako usina kutanga Mwari I don't think kuti you succeed in life kana usina kubotanga Mwari, nekuti chese chatinoita tinofana kutanga Mwari nekuti Mwari akatipromisa kuti ndichakuchengeta mukupinda nemukubuda. Saka anokuchengeta sei iwe usina kumutanga asingazivi kuti kune munhu wangu ariko anondiudza zvaakuda kuita. True. Saka ndozvega zvandiri kutaura pakomend ya muri kutaura nezvayoyo kuti Bible rinoti pakutanga Mwari and Mwari was the word was God. Saka kana usina kumutanga Mwari wacho then uchaitei chinosucceeda nekuti anopromisa kuti ndichakuchengeta mukupinda nemukubuda. Zvoreva kuti pauri kupinda Mwari anewe, pauri kubuda Mwari anewe, asi chichaita kuti aite izvozvo ndechekuti wamuziva uye wamuudza kuti ndo zviripo, ndo zvandakuita ende ndo zvandinoda kubatsirwa nazvo. Then okuona kuti ndoni mwana wangu ndo zvaari kuchema nazvo, mwana wangu rege chirega ndimubatsire nezvakadai, mwana wangu chirega ndimubatsire nezvakadai, nekuti wamutanga kuti azive kuti uripo. Ndo zvega. Aiwa, thank you very much munin'ina. Rega timbonzwawo pfungwa dzevamwe vangu vachifona apa kuti vanoti kudi. Chokwadi kupedza nguva. Right. Thank you very much. That was powerful advice kubva kune munin'ina wedu anga achifona apa handitika. Right. Vari pera vamwe varikuda kutaurira munin'ina wedu uyu auya uyu munin'ina wedu webonde panhingikiri advice. Varipo here pane vangu vachifona obo, but I think yanga isingapindi because panga pane vamwe vanga varipo, but I can try and call them back. Right, kola vanenge vabva rega tifone mumwe anga achifona futi vanhu vacho vakawanda. Kana tinengoti vanhu vanoda kufona mafoni ndisaite zvokuti tena makoza. Ana baba atensene yekumasvingo apa. Right, rega ndikate kune vari ku. Right. Hello. Sineli. Uri sei? Right, saizvo.
ndandanonoka kuya pachirongwa but paraitaura nditoreva neyangu okay une yako problem taura ko takateerera tete kubva ndichiroorwa handisani ndakamboita zvinotoronzo ndikochirutsa nezvandichionawo pamalive handisani ndambozviita but ndinongozviona tete ndaingozviona kumurume wakambotraya naye but izvizvi ndangomira because handizive kuti chii chaizvo handitozivi kurutsa chii kuti kaunenge waguta unenge uchinzwa guta inini tete handisi kumboguta kana kuti nyaya kuti ndiri kushakawa time yazvo kana kuti handisi kutomboziva kauchiti hausi kuguta unorevei wakarogwa riiniwe 2016 pandakaroorwa tete kubva kungoti hangu ndandine nhumbu pandakaenda ikoko saka ndine nhumbu yange itoriwo first time yangu yekutoitawo mwana chii saka ndaisanyanyoziva kana zvemubhedhu zvacho ndaisatombonyatsoziva ndaingoziva kuti unongoti kana time yekuti murume auya ari kungoita zvaari kungoita akeurara chete saka ndasani ndaziva saka time yatakasiyana 2017 paakaenda hake akaenda out akabva semunhu anga ane mari wakabva atangawo kutsvagawo zvimwe saka pandakazoti ndagara this year pandakamboti ndimbotry kuita move on ndiri kungoona zvakangofanana zvinonziwo mukadzi anonyatsokufadzwa kana kudii ndini ndiri kungovafadza handisi kufadzwawo saasiko zvino izvi iwe wacho wakuzive ini ndinoziva kufadza murume but vanokasira kupedza inenisati apa kuti nditaure ndinobva ndangu saka paanenge aiyeiko waona yeiko zvinoto atitaure nezvokuona yeizvo zvizvo waunenge ona izvo zvizvi paanoita anolasta wati anokasira kupedza handiti hamuzobve mapinda here hamuzoiti second round takangoita ka1 bva ndatongoramwa zvokuti saka hapana zvandiri kuita ndiri kungofadza vamwe ninocho handisi kufadzwa saka takatangosiyana iye hakai aiwa kamunin'ina handiti unoziva triki yainonzi nambona kuti vari kuvhuravhura ndondani kwasi vana here unoziva zvazve zvinoitika zvokuti kana murume achitanga first time yake haiti nguva yakareba anoziva anozoita nguva yakareba pasecond round ukatoona achitanga first round yakakareba pane kwabva akuta saka iwe hauna kumupa chance chenhingi chesecond ka ukangoti pafirst panobva wati watora mwakati ndadziwa nekungofadza vanhu ini handisi kufadziwa akwakuri kuti angakuriwo mukomana wakenge iri friend yangu saka wakaita masvirori nefriend yako akamboti ngatitrai kuzi wagarisa hausi kutombo hausi munhu mukazimunina wangu saka friend yako mira mununa saka friend yako iye waitamba naye ishamwari yako ndiyakati iwe wagarisa iwe rega ndimbokushandira ini kuti ureriso wangaoni wangoita hashe anoziva kubva pandakasiyana nemurume ndakangororwa takakurira kamucheche yainzi unoramba une munhu anenge akakutanga saka aitinetsa kuti nditange futi kuti 1 kuti ndakutanga unosangana neimwe saka zvaindinetsa nanhasi zvinotondinetsa saka nefriend yangu iyo zvakabva zvatiita kuti ndibva ndatoramwa uyacho asi friend weinoganga iyo yoda kudla friend apa haugoni apa unoda kudla munhu apa haugoni apa uri chamwari zvino muchiri kutamba mose ndakabva ndatomumaka zvachose saka muchawirirani makatoti friend penyu akatoparana nenyaya yeichochi ende wakutoziva shamwari kuti hapana zviripo asi newe kodei mnin'ina kodei wakanhumburiswa neshamwari yako ke kodei wakanhumburiswa neshamwari yako waidii ndakangomwa hangu morning after makatoita yeke friends with the benefits anowana saka iko zvinoora iti iko zvinoora uona nyaya iripo ka tiri kuita seito apa paiwo uri kuti anoti in any relationship handizvo ndikutotsvagawo kuti ndichanyasoenda palive kuti nditsvage palive zvanetsa zvati
Kwazi nini ndichinyasoda ari murume kuti ndikuziva ndine murume wangu anenge achizoti ndine nchitoma off days angu aiwa ndine full time nemurume pari zvino ndinongonzwa kungoda zvichingoperera pakungoti ndarara unena unorara kana sometimes ndendirizi nebasa zvotongopera zvakadaro but I wish sikumeli kuti ndine murume zvanetsa izvi asi Paul saka iko zvino uri kuzvibatsira nei nekuti nyama dzoda kupota dzichibatirwa uri kuzvibatsira nei pari zvinoti zvapari zvino ini sisineni ndinongoti kana zvichito uyu ndende kana chirongwa chatituda ndopa pane vararamisi pipa ndopa ndinobva ndinotosiya ndobva ndatonorara because zvinhu zvakutondikanganisa handiti saka uri kureva kuti une makore mangani komunini ne 22 aiwa uchiri mudiki saka uri kurevako kuti togona kunyatsa kutsvakira kamunhu anoda zverelationship chaiko ina hangu vako ndokutsvakira hangu munhu chaichai uda zverelationship chaichai tozoti kana mave ecouple tomboita couples seminar yedu panapa imime muri maaidi zvenyu muri comment section uko ini ndenchiziva hangu kuti pane couple yangu iri mucomment section tichimbotanga kudzidzisana kubva kuna bamunini wataita wanava newe wacho kuti aiwa kutoti kana muenda kunosangana nekutanga zviwane kufaya anditika uwane kuchigara nekuti ndaona hangu unoda zvekugara haudi zvokuti apa wamuka makona wabva apa wamuka unoda zvekutogara chandiri kutotya ndechekuti pandakasiyiwa pachi sometimes ndaitongochema kuti marina akundoda kumira nemunhu one handisi kuda kuziva zvekunze kana zvatichiona kuti vamwe vachiti idiki ichi inini hangu handina basa nesaizi pachandinoda kungova ne1 saizi iyoyo tinotoita kuti zvitoishandisezilong ndinayo munhu ndizvozvo aiwa ndizvo nditori busy ndatotanga sokuti kutsvakira izvi ndiri kutoona izvini nevari kutokana maCV yavo mucomment section ndiri kuona asi kuti ndini ndichavheta ndini ndichatora maCV yenyu mose ini ndovheta ndoona kuti unokodzera uri pachokwadi here tombokuvherifya kuti uri pachokwadi here kana kuti unoda kutamba nemununau mwana mudiki 22 mwana chaizvo chaizvo anomaona and then hanzi namba iri ndinofarira hangu ari hardworking ndiri hardworking woman uri hardworking andi saka izvi kushanda kupi izvi ndikushanda ndiri murandridge okay ijobeki rand park ridge yes okay yakangobatana nerandbed but handinyanyofamba zvangu okay aiwa katiri munhu anenge achiti kwai anozongogara achiti kwai vanhu vakazarisa vari kutotsvaka vanhu saka unofanira kuti uwane wako wari serious ndaitoti ndichazoita mukomero ndadzokera zimbabwe because kuno kune basa rangu handina time yekuti ndinoti ndafamba murodhi ndega ndinotoita zvekutoti ndichienda kubasa kumapeace job angu maoff days ndinotonotorwa oya achinditora kumba unondidzosera kubasa kwangu because wandinoshandira inini ndinoshandira mafriends avo saka right panapa paita murainimboona paita uyu munhu ndamufarira usha uyu ndamufarira uyu wendiwe first CV yako ngaiuye wekuruga uya nehosman uya anyatsonyora zvakanaka sisimeri ndibatanidze yangu nemwana uyo please ndiri kutsvagawo hazvingonyogwi nevanhu vese vese izvi mucomment section vamwe vanototadza kana kunyora kuruga ndine mwana wangu hangu une mwana wako saka wakanga watanga uda kuti kuroga une makore mangani ndaitotena pana watanga uda nemunhu yanga ari 24 ini ndandiri 16 wanga uri mudiki aiwa ndinenge ndawana potential saka iwe kuruga iwe inbox izvozvi so ndichitobva kuningi please inbox ndoda kutoiwa naye wakatondimirira kuinbox timboona kuti zvinhu zvingafamba sei asi as long as uri kuzoona kuti mwana uri kumubatawo segold because uri kungohwa matauriro ake kuti haasi kuda zvinhu zvemazvi zvekutamba haasi kuda zvekutamba mwana uyu ari paserious Alright, muningina ndokubata kuseri undinyorere alright undipasi paWhatsApp yangu unditi hai wobva waisa zita rako wobva kuti ndiri pashow ndizive kuita kuti kana ndo maCV ndouya nawo. Alright, sharp muningina, thank you very much. Right, ndo vatoda vari honest vanobuda pachena. Kola hello. Maswera sei? Ndaswera. Okay, but now no sautichika. Mira ndibovara kuitira kuti vanhu vasandinzwe. Varai ni vanhu vasakunzwei aiwa varai vanhu vangazonzwa.
unoziva pane imwe sister yakambofana panapa ichitaura kuti iyo hanzi ndopinda mubathroom ndovhura chishawa vakadaro ndovasiva ndisinelisa chinhu chinoshanda. I don't want to lie, chinoshanda. Unonyepa chinoshanda sisina inini like saka iwe kona vave kuti kwainde zvandoita iwe wakabva utonozviteedzera ukatona zvichishanda. Ndatogarisa. Then this other day I thought, man, ndagarisa ndakunzwa nyere. Ndakatoita sei ndatopinda kubathroom. Sisiveli ndakaposa ndafeinda. Nokunakigwa woga nemvura imo mubathing room. Varipo comment section vanhu vacho vanotozviziva like right now they know. Chinonaka zvisingaiti zvekuti kana murume unenge wakutoitirawo kuti tingaiti sei, but that's the hello wamboita chikata saka iwe ndiwatozayari testimony chaino kuti paya kona pakazvitauraka vanhu hatina kuzvitora serious takangoti kutaura kwakona zvino zvapawaya testimony kudai chiga tichitohwa kuti panofamba sei. Handiti akati kana pari pashawa unobvisa chepadenga chiya hano zvakataura unobvisa chepadenga aiziye padenga kaiya ndemutabuka. Okay, mutabu. Alright, mutabu. Mavisa ichi chacho chekumberi chinotitsai chinoburitsa mvura ichitisplasha ichi wobvisa ichocho unovhisa icho chiyachi saka inobuda direct. Yes, unotofenda zvanori unenge uchitorova chibhinzi chetu chingorova chibhinzi saka zvototi chero murume usava mufungi unenge wongozitamba zvisati murume wangu shawa ende shawa hana chigwereka haina chigwere ndosaka chiida inini hazvisina kana basa nevarume asi hazvizokukanganisira uchazodawo kamurume anozokurora pamberi apa zvino kana wajaira shawa shawa hazokundi murume wokumbai. But manje sisimelo unoona kuti chakanakira chii chakanakira kuti andinoziva kuti varume sometimes vanenge vachida kunyengererwa kuti vatipe zvinhu zvavo. Saka iwe unenge uchitoziva anozvozvibvunza kuti munhu uyo ari kugeza zvingaperi mazuva ano chii chiri kumboitika izvo iwe wakatori bhizi kudai zvakuti iwe uchitoziva kuti bhizi yako handinoona. So inini I will just say I recommend that one. It's very very good Sismel. Amen. There you go guys. Kutorova chibhinzi chaicho Sismel mutombochitryawo imimi chaimo muchitrya. It's not cheating. Mutombotryawo. Aiwa nhasi chaichaito toendako nhasi ndendiri muchawo nhasi chai nhasi chaichaito ndirimo nasi nditorimo aiwa wagona aiwa waita akumununa mazvinzi wakasikana ndozoti kwaya matips hamuna kupiwa hero tip remara free of charge mapiwa mozoti kwaya yeye hamuna kudziwa mozoti kwaya hamuna kudziwa free of charge mapiwa handitika mapiwa free of charge handitika advice chikuja ndikutumirwa pachi ndoendiwane video ndozoiona ndapedza munomira kusenda video video iyi right ndoiona ndapedza right mazviwira guys handitika kwaishawa kana papaya usiri kuda murume pangoyo une wakabayiwa nenyere ukutsvaga murume look no further shower bathing room direct ichirikita pachibinzi direct ichirikita pabinzi mbaya vanachema twanzei handisi kuwana boyfriend handisi kudi uchimirirawo kuwana munhu chaichaiye wenyama shower replacement hana chigwere hana disappointment ungogara uri happy handicho chaunenge uchida waro pachibinzi ungogara uri happy handitika muzoyaona matestimony waita kumununa watipa testimony muzoyaona matestimony mangwana right vari kuera mwada kufona apa kuzi baba kwangu wakutaura kumasuroko
vari kuda kufona, vamwe vada kufona. Zvino kana problem yavo hazvina basa kuti vasviwa. Ndazanzati ndinozvitaura asi kuti vanenge vakagara nevana vavo, zvino vana vanozosviwa. Saka unoshaya kuti wochiti manje. Vanenge vagara nevana vavo, vana vaya vanenge voteerera zvandinotaura munhu. Unomaona. Hanzi namamusha waine moto, hani muri kusvivira. Paiti timbo wavafona. Kola hello. Kola hello. Hello Kola. Hello, sis Mel. Mascara say. How are you, sis Mel? Did you bokuri say? Taskura mascara say. Kuri right. Like ini dayo ne testimony yangu. All right. So recently takapa kurorwa. A few months back. All right. But to problem mumba yekuti bedroom ukazvisi kufire. And kuside kwangu inini ndiko kune problem. Saka takagara pasi tikatrika tipota. Kana uchiti kuside kwako wewe ndio kune problem. Kuside kwako kune problem how? Andinzwe kuda kuita. Okay. All right. Saka baba boy vakabva vataura kuti kuti kuleka hauparticipate hauite sese asi kutamba unotamba here ndikati okay mira munini kwai hauparticipate nabanini kutamba unotamba here hautambi andifida kuto effect hautambi hello I don't want that feeling yekuti ndikuda kuita sex nemurume wangu. I don't feel it. Saka unopisira ungoti ungoita ake wakangodai. Ndinopedzera ndangoti chero ndakafuratira chero ndakadii kusvikira saka iye akati zvone ari kufila kunge anenge achitondirepa because inini handisi responsive. Unoputsa imba mundingina. Unoputsa imba. Akataka imbora kuti topaga successfully, but the overall advice yandana ndeyekuti we need to communicate. Saka ndakati ndigare pasi nababa boy titaurane. Saka ndatanga kumubvunza kuti isusu tiri vaviri iwe hautombozivi kuti chinondinakidza inini handizivi kuti chichiita. We need to sit and discuss. That's only 1 month, no action in the bedroom. Saka muri kuita sei? Muchiri kungoita matoxic. Handi makatoita matoxic kudhara. Matoxic takamboita mamwe 2 days ago. Kusaka makamirirei kuti muchitamba game yacho mubedroom. Matoxic takaita. Vanenge vachiri vakati mudrei. Mwedzi wese Kola. Aiwa sviku unogoteya kuti unovatanga sei nemunin'ina nei kwandiri una maoko maoko kaunawo kahama maoko kushandisa maoko kukubata munhu wacho ari kuti kana akarara anorara akatarisa uko nderimwe divi hazvina basa kuti akatarisa kudai so iwe uveta pauno munhu unotendeutswa munhu musana uyu unopurudzigwa musana iwoyo magara iwayo unovatake handi havatake nependi havati nependi unovata nependi iye murume wako anoti mazuva ose senguva iwo hauvatiwo nebhurugwa handiti chero akakufuratira zvoita iwe neuchidaiwo uchisoderera mukati imomo mumagara imomo uchisoderera kudai mukati imomo hachisi chirema kaichinditori nemafeelings munhu akangotsamwa chete unotosoderera mudzasi uchimugunzisa gonjisa saka unoti inorega kushanda uchimugunzisa saka rega timboti munhu akatsamwa zvake uri kuputsa imba yako munin'ina pafeafeya kukudza chokwadi uri kuputsa imba yako wega because ukaona murume akuita mwedzi iwe chimbondiudza ndoda kutaura toga panapa sisi vako nemunin'ina wangu handiti mwedzi wese uri kungati murume wako izvo zvakaguma 6 pamakaita 6 papo
hausina basa nazvo hauna mashuwa nazvo uri kuonaka mwedzi kuvanhu chete tikada kunza murume panapana kudza kuti hazviiti ari kutotoponya samwe kune kwaari kutorikita samwe zvatiri kuzama kuavoida izvozvo iwewo ndokwauri kumusundidzira ikoko handiti waona nenyaya yekuti kuti ndishari ndomutanga sei unishaiti womutanga sei munhu wakavata naye mujira rimwe chete wakaisa muri mapilo muri kufemerana muchisurirana mumachira imomomo woti kwaino chati ndomutanga sei handandopota chikusurira here kana muri mumachira iwo chimusurirawo inheme ishuwa anenge achitokusurira iwo chitomuputa chimusurirawo handiona saka bata munhu musana iwe yakafuratira kudai unless uchitotaura kuti chitunha chakafa hacho hachichawi kupuruzira musana iwe pakati musana pachipuruzira pakati musana kumutendeutsa kuti tendeukai baba une kodzero kuzviita ndi murume wako utamudza tendeukai mutarise kuno anotendeuka anogora mberi because it seems as if kana makaita matoksi achona muna kuirira pamatoksi because achiri kufuratira matoksi andi ndeyekuti mucompromise kuti oright iwe uri kudai apa kotadi kuti timbodai patukazona morova mwedzi wese manje that means matoksi aya haana kushanda pakutoda imwe strategy panapa manimbomirai kufona pane munhu aripo mani paline pakuda imwe strategy panapa shamadi because uchazodzoka one day uchitaura kuti imba yangu yakaputsika ende uchaputsa imba yako wakatarisa wega zvatiri kutaura zvezviya kuti murume mwana mudiki chinhu chidiki right now unoziva chakaipira manje vanhurume chii kwanoita afe let's say handisi kuti anayo afe akanonyenga handika akanobatwa zvamufadza kumba uku kwaanenge aenda kugirlfriend handitika varume vane weakness yekunotaura weakness yemukadzi yako iwe akudza uya audza uya manje uya akutocapitaliza neweakness dzadi dzaari kuudzwa nemurume dziyadziya zvokuti anenge akutona kuti zvirina ndichigarira kuno handiwaona then waparadza imba yako ichiri nyuwani waiparadza mama akatobvisirana mari handiti unoona manje haiwa kona panotori nemweya usina kumira zvakanaka uri pauri iwewe handitika pane handizivi imboenda kana kumawomens clinic unoonekwa kuti mahormones ako akabalansa here chinoita kuti usade murume chii kana uchinamata chinamatira izvo zvekunze unomborota uchikwirwa kana ichune asiri murume wako saka hauna kamaspiritual husband because vanoti vane maspiritual husband vanorota vachivata nechimwe chinhu handitika saka iwo hautorina chimboenda kuwomens clinic unotariswa kuti mahormones ako akabalansa here handiona murume haasiri anotore dambudziko muna dambudziko ndewedu munin'ina because murume atosvika pakuramwa aramwa nenyaya yekuti mukadzi akaudza mukadzi kuti ndikufila izifu ndikukurepa handitika iye mukadzi ataura wani kuti even if ndikada kuti handina chandinowa handina action anoita because handisi interested wedu munin'ina ndiye asiri interested nemurume nebonde iri handiona uri pamacontraceptives herewe ndaimbova pamacontraceptives but I stopped about 2-3 years back. Saka wakastopa 2-3 years back by now you should because macontraceptives anozviita zvokuti tingaita kukudza kuti imbodzokera unochinjwa handiwana but kana wati 2 to 3 years back anofanira kunge ave out of your system right now alright kola ndoda tombonditira so handitika sorry yenyu kune vasingatenderi but we need to help munin'ina nzungu anoziva nzungu ndakangowawo mudhayari achitaura nzungu idzi wanzi wodzisa mumvura wosoka mumvura handika mvura yacho yemuzungu yayo handika mvura just mvura yacho yenzungu yayo womwa uri kunzwisisa nzungu unonitenga nzungu dzako mushopu muno nzungu dzirimo handika woisa mumvura yacho yoyaya kana wabvisa nzungu yayo then you drink the water hanzi inovhura mafeelings inomutsa mafeelings zvekudaro saka that goes kune vamwe vari pano handitika vari pano kana uine problem iyoyo yekuti zvitaurwa nemunin'ina probably you might be having the same problem. Try that nzungu water, peanuts water yoyo. Handitika mongo is. And then kune bakubunza unema nikiri makure mangani. Ndine 31 aiwa 31 akura. She's now a middle-aged woman. Akura 31. Awuna kana any medication imwe unotora? Handina any medication andinotora.
munhingikira nzichi ndatoita disturbed kuti chichi kuitika kwauri ndatoshayo chichi kuitika kwauri zvishuwa no zvakatanga rini this year ipapapa this year kumwe kwese kwanga uri right lockdown mumu kumwe kwese kuti andiri right saka guys what can it be ari kuti akatanga iko zvino ndasvika pakunetsa ndakatomboti rega ndimbobvunza kana mama kuti haufa hanzi nzungu ndedzekuti kuite tight nzungu hadzisi dzekuti kuite tight chete guys dzinotoshanda pakawanda nzungu hadzisi dzekuti kuite tight chete guys try it muchazondudza hadzisi dzekungoti kuite tight chete nzungu kune vaya vanoda kuita tight dzinoshanda but zvandinotaura izvi guys zvinoshanda futi handitika kana nhingikiri ndoda kuzoti Lorraine ngambomira loro ndokufonera bheki ndoda kutaridza une mafoni yauri kuona nhingikiri yauri kuona live but ndikaibatidza izoite kuti live ekowe ndikureva kuti une imwe foni here okay aiwa unodzisa volume pasi ndoda kungoti uone something nditarise pane imwe foni yangu I'll be there just now. 2 seconds. Yeah, all right. Yeah, Dapa life. Right. Takumona tinokudzibatsira ndidzisane panapa. Handiti toda kutibatsirane tidzisane panapa. Nokuti wakuona handitika. Ona muningira ukuona ndakabate yapo. Ndatomboicheka nguma kuseni. Ndakabate. Tone garlic. Nechi ginger. Ndakabate. Garlic ne ginger. Nechi ne lemon. Right. Anozati izvi zviri 2 kumwa kwacho kunonetsa hazvimwiki zvekumanya test yacho garlic neginger wotora garlic yako iyi woicheka cheka nditi wotora ginger yako ginger yako negarlic yako iyi wocheka cheka nditika woisa mupoto handiti zvoboila handitika zvaboila wotora lemon rako kwete rakawanda just piece yelemon kana half yelemon wocheka cheka zvakare handitika woisa imo mumvura iyoyi inenge chiboila zvoboila handiti zvakwata kudaro but the taste is awful zvakadaro zviri zvega saka inini kuti zvigone kumwika zvandinozoita ndakabata iyi yapera yena nchimwa makuseni yapera nchavhura imwe irimo hayasi ndakabata chigaba chei chehani mbijana kuti zvigone ngomwika chete zvite test chete zvingwera test chete and you boil that makuseni papa usati wadya zvako kana anything andika woisa zvako mukapu and then woisa kahani kako wokonzonga and then you drink okay and then you drink then wozotiudza izvozvi zvigaizika hazvirevi kuti asi zvokuti izvo ndezvemunin'ina wangu chete takudzisana tese madzimai handitika takungobatsana pamadzimai hapana mushonga uri papo ilemon iri handika hapana mushonga uripo hapana mushonga uripo hanzi zvinomwika zvisina shuga kune vamwe vanogona kuzvimwa zvisina shuga but inini ndizvo zvichida kudzoka saka ndozisa a little bit of honey kuti zvikwanise kumwika hani maona hapana kana mushonga uripo you just drink this because truly speaking zvikuti kwatogara munin'ina zvinogona kuitika kuvakadzi vakawanda zvinoitika kuvakadzi vakawanda but this helps a lot uzvitrayewo handitika nokuti even muviri wako unotodziya muviri wako unogara uchidziya every morning you do it uchimwa zvako before you eat anything before you drink anything womwa izvozvezvo and zvinobatsirawo in fact zvinobatsira zvakawanda but it also helps kuproblem yauri kutaura nezvayo iyoyo andiona it also helps kwauri ikoko asi kana usati wakudawo mwana handitika ozoita oshandisa
contraceptive because unogona kune zvikakubatira fast unogona kuita nenhumbu ipapo. Mwana no problem. Ndikatomudovo zvedu. Alright, then zvinobooster immune system yako, zvinobooster mahormones ako, zvinoita kuti iwewo pachako muviri wako udziye zvokuti baba vakanamira vanoita chikwekwe. Handichiona. 2 zvinoita kuti iwe wachona pane paunonzwa kuti uri kutongoda body yako kune zvinongoitika so zvingoriwo nomaoko munhu wechikadzi. Handichiona. Kune zvinotongoitika zvinenge zviri nomaoko munhu wechikadzi kuti unotongonzwa kuti body yangu ndiri kutongodawo mafeelings anongosimuka so. Saka try that muningina. Handika namba dzangu nadzo ndoda kutaura neni WhatsApp uchindiudzawo kuti watrya wanotenga zviri kufamba sei, what is going on, wozondiudza. Kana pasina musana yokuseri toonesana because haungaputsi imba yako nekuda kwezvinhu nekuda kwebonde rebedroom. Azviiti. And then kana watanga wanzwa kuti iwe wave nemafeelings now then takuzodzoka zvawaita izvozvizvi unongodzoka uri pafoni kokudai takuchitanga kufamba newe manje kuti murume wacho unoshekawo sei sezvo wati hauzvizivi. Handiona unoshekawo sei, unoitawo sei, tongoita kari kachina kedu kemadzimai nemachemberedo ari panapa toita kakubatsira katenge tinako. Kana tiri vakadzi tega aiwa kana demonstration tinokuitira hazvinetse. Tichikubatsira kuti imba yako irambe yakamira ndiitika. Alright, thank you mningina. Utore namba dzangu utaura neni kuseri, usazorega kutaura neni kuseri ku WhatsApp. Alright, thank you very much. Alright, stay sure. Guys, dzimba dzevana dzinoputsika sekuseka, dzinoputsika takatarisa and we are not doing anything. Vanhu vakuru, we don't do anything. Chitanze yeto nyadzi zvinonyadzisa tinodai so we are not doing anything. Dzimba dzevana dzichiputsika. Let's try and help vana vadikava as in the process we are also helping each other. Anditika. Kola hello. Ndaswera nasera sei wedzera volume kufoni yako. So the problem is, imini zvisinei ndotonyatsonzwa ati murume wangu. Taurisa itawedzera volume pafoni yako. Alright. Nanchiti imini ndinotonyatsonzwa kuda sisimeli. Makundinzwa. But murume wangu anenge asingatomboda sisimeli. Like I discovered kuti he is having an affair. Okay. So ipapapo taimboita tichiita sei saka akuita zvaizvo zvekuita kunge munhu akasungwa kuti akapinda inobva yatoti foronyonyo hapana zvaachaita. Okay. Zvakatanga rini? So zvatonoti like 6 months. Achingoti akapinda chete yobva yavata. Yobva yavata dzimwe nguva haachatodi sisimeli. Okay. Asi kwaari uku kune afeya wakabata uku ari kudii ikoko? Ikoko kutoratidza kuti ari kutoenda atoita nezvaizvo yamakambona sisimeli munhu anoita kunge akashandisirwa mushonga zvaizvi. Zvekuti today is okay anotouya motofara otokubata otokukisa otoita sei but kamu kuchiita uku hapana action sisimeli. Saka wakambotaura naye here? Takatombogara pasi taura nezvazvo sisimeli munobva takangokupa tumareasons kwekuti ndikadzoka handiti mune muchindipopotera usina kana kutombopopotera ndikadzoka munotombodawo ndibvunza kuti ndiri kubva kupi and what. So we've been trying to talk about it kusvikawo pekuti sisimeli ndiri munhuwo unopedzisira wangoitawo give up ungoti munhu kana asiri kuda zvekuramba uchiita unge ndiwe uri I think mukundinzwisa sisimeli kuramba uchingonyengerera pasex yacho haizonakidzi. Saka iwo kubva pa6 months uri rati mune 6 months right now kusina mborohwa poto? Kana sisimeli kana zvikatipo mumwe mwedzi pekuti unombonyatsonzwa kuti ndiri pahai nhasi kutongokumbira kuti ndikukumbirawo kana ungobatwa kana mazamu sisimeli. Shame. Ndobva ndatounda. Zho. So kumbomuti iwewe kana usiri kudaurara neni uda kuti ndiite sei
uchandida here opati inini handombokuudza izvozvo zvokuti handichakuda. Then the other times ismaili anombosvika pakungoti buda munomu wakagarira imba munomu. Murume uyu ane nyaya uyu. Makarorana for how long? Mave nemwedzi makore mangani? 5 years now. 5 years achingodaro. Zvave ne6 months achidaro. Iyafei. Aiwa muningira handidi kukunyepera. Ndoda kuudza chokwadi. Ndikakuudza zvinhu zvokunyepa ka ndinenge ndisina kukuvaka. Uri kunzwa? Kana uchiti mave ne5 years makaroorana kumashure kwese kuza zviri right. Zvangotanga ipapa panhingi apa pa5 pa lockdown apa. 5 months. Iyafei iri kumudaro. Takabva neko muningira. I know this. Takabva neko iyafei. Paanenge abva kwekoko anotobva akato munozandataura kuti murume kana achinga kwabhoita murume ari honest apa anouya achitiudza kuti what happens chii chinomboitika kana aita afe aine mukadzi aigona kutibatsira. Munhu wechirume angori free spirit anongoti regai ndifone ndikudzei zvazvinoita nezvekudai. So murume akaita afe anditika mukadzi wake ari kumba kapiske mwoyo anenge achimuda mukadzi wake but ukuku mwoyo futi pisi yemwoyo iriko zvakare. Handiona handizati chinhu chinyuwani chinopisa. Handinozviziva chinhu chitsva chinenge chichipisa kune munhu rume munhu munyuwani anenge achita kunge hamina kuti ngakaroyiwa ngakadziswa ngakadi pasina kana kuliswa pasina kana kuroyiwa mai mwana but nenyaya yekuti awana chinhu chinyuwani anenge oda kugara ari ikoko. Saka zvazvinoita mai ndezvokuti kumba uku anenge akutisa kuti haana kana basa anobva akatoguta uku. Uri kunzwa? Akatoguta zvoti girlfriend achitomboshamisa chitomudza kuti ukatongouya pano ukatongodai ndozviziva kuti warara naye. Pamakatoudza negirlfriend yakuti kumba uku handichatorari naye focus yake yave uku. Hapana mboti kudyiswa kudyiswa ndazviramba ini. Ndo zvavanoita vanhingikiri varume ava kana vachinge anyinga. Anobva akatoguta uku panoya kumba uku hachadi. Iyafe munin'ina wangu handizivi kuti manje toita sei apa. Iyafei like ndakambomupa option handiti ndakati if you feel like hazvichaita because tingangogara here kungogara sesimeli kungogara. Munhu akati inini ndombokuudza kuti eda ndokuda but kundida kwacho kako kuti iwe unondida iwe uri kuguta kunze handiti iwe nini mumba macho haundioni handiona. Saka kudiwa kwacho kuri papi kungoti munongotaura nyaya kana muenda kubedroom. Saka zvinani mungogara yenyuka for moita yenyu open relationship iwo motaura yenyuka kuti alright kana uchiti unondida iwe handitika wochisawo macondition munin'ina wangu chika kuiramba kwapata chitaura naye kana adzikwa kubasa nhasi baba ini nyaya iri kundinetsa imi munoti munondida but itani 6 months munomba takadai. Saka imimi semunhu wechirume hamungandiudzi kuti imi hamuna kwamuri kupota muchizviraramisa mune kwamuri ati kana uchitoiziva girlfriend makatombotaura nezvazvo iwe uri kuenda kwanetsai handiti. Saka ini uda kuti ndite sei. Saka are you saying kuti kana uchiti unondida toita hedu open relationship handisikurira kuti uite izvozvo aiwa usaite izvozvo but uda kungoti umuvhure maziso nepfungwa kuti unogona kuzviitawo futi. Handiona womubvunza saka ndoita here open relationship kuti muri kuendawo kwanetsai modzoka makaguta indobuda unoendawo kwaJohn ndodzoka mutakaguta toya kudana naye pano tiri 2 because tiri 2 hapana chaitika asi kunzewo kuimi muri kuita ndodarowo here umbonzotantaura kuti chii. sisimeli anochengera zvekuti amutokuti uri kutaura nani mufoni tone foni yako uri kuti zvazvokuti he is too protective but pakuve protective chirega ndikuudze kuchengera manje how it works. Rega ndikuudze kuchengera how it works. Unoziva kuti munhu kune vakadzi vari mudzimba apa vagara makore akawanda vari mudzimba munozvisa zvandikutaura nezvazvizvi ngatibatsirei mwana. Munhu kana achiita chinhu chakaipa anofungwa kuti newe unochiitawo. Handiri kunzwa zvawataura wega ndisindadaro ndiwo wati murume ane relationship handika ane girlfriend zvaane girlfriend iye anozviziva mukati make kuti it's wrong kuti ave this affair ane mukadzi. Saka mupfungwa dzakari kuzvidza kuti zvaari kuita iye it's exactly what you are doing but chokwadi chiripo ndechoti anenge achitozviziva kuti anozviziva zvaari kuita kuti it's wrong kuti aite girlfriend iye ane mukadzi but pfungwa dzake dzinotomudza kuti zvauri kuita iwewe ndo zviri kuitawo mukadzi wako ndosaka ari kuchengera kudai so. Simelika like ipapa parisati wiki akatonyatosvika bhandibata zvazvo tatarara sisimeli takatoita takatomboita tikaita all of a sudden munhu kwakungoburitsa chinhu ake so sisimeli
Kavadi? Kwakubva atoburidza. Saka handiti kuona kuti hana kugadzirwa. Handiti kuona kuti hana kugadzirwa because ukutaura kuti yakatombomira. Yamira ikatopinda. Handiti mukatomboti itei akangofungwa dzake dzikataka kufunga uko. Handika inobva yadona. Ndibva tosiyana nazvo. Handiti kuona kugadzirwa hapana. Hapana kugadzirwa. Asi nekuchiti zvachose munozama kudai muchidai hapana chinoitika. Taigona kufungirawo kuti maybe pamwe nokuti vanhu vanobata kunze uko. But kana uchitoti vhiki yapera yakatombodai ikatombopinda mukatomboti itei to 2 minutes uri kunzwa then pfungwa dzake kuda dzikagaya uko handitika akabvadi atovata ifungwa dzake dzinenge chimudza kudaro pfungwa dzake dzatove girlfriend kudokwa dzave uko. Ini zvinondinetsawo sismeri because I'm still young zvekuti sismeri pekuti unotorera nemunhu pasame bed unotoda kona kutokukumba but kamunyange pakuda kuchidaya apa hapana sismeri hapana kudotopfeka zviri attractive kugeza kuita sei it's not working sismeri. So inini ipapo pekuti manje munhu unomuzoti shanga ndibudire pachena because for how long can we live like this? Munhu anokudza kuti pachichi kana iwe usingandidete urotauti kuti ini ndokuda but ko kana tichigara zvekuti hapana sismeli bhodhi yemunhu inosvika pakunormaliza zvekuti unotongosvika pakutongo zvekuti hautombomise sex zvaizvo kana kusuwa kuti murume unotongosvika pakutozongofila kuti hapana. Saka iwe unonamata here munin'ina? Unonamata? Sorry? Unonamata here? Sismeli ndinotonamata zvese kutokwira makomo kudii kutsanya sismeli kutomuka kutoitoma midnight prayers kuita sei but pasex apa pasismeli it's not working. Yeah. The other day akandibata sismeli munhu abva atoita zvekuti yatomira so time dzandakatoti rege ndichiteera mubedroom munhu kwakubva aloka door sismeli aloka door mba ndatonoka kuti ndakupinda zvikanzi ndiani ndiyakubvunza panditomudayira ndakati ndini chii ndatomudayira paya 2 times sismeli pandatoti munhu aradho zvikanzi dzokera kwanga uri ndiye manje pandadzokera mba ndatonospenda the whole night ndakarara mudaini mulounge sismeli so ndadaro paipai achibva anditi akazongopesa around 3 am zvakati ko uri kuitei no ndikati imwe ndakauya ndikanoka tenzi around 9 ukanditidzokera kwanga uri 2 times obvunza kuti ndiyani so achibva anditi handaombodaro ini handina kukunzwa hande tinorara kuvanhu vakakona vakarara paso vanoti chii pakutakura sili kwakuti chande chinorara mukadzi wangu chichichichi pandambouya wani nezviromane takanyatsobatina zvakanaka ukaitongo wakuda munhu akati handaombokukira dhodho ranga rakakiwa sismeli anomanipulata murume uyu anomanipulata ari yakuti dzokera kwakauri ukarara musitting room ozoya mangwana kuti uya kuno gozi aida kuchata nemunhu wake mubedroom iwo simori mudining. I don't know sismeli anombokurova here murume kana kutuka kana zvakakwidza sismeli zvekuti munogona kuita muargument munhu otokuti mbamba obva watongosiyana nazvo zvi munhu anoita zvazvokuita kunge I don't know sismeli kuita kunge munhu anogarwa zvekuti the other minute anogona kuyachikudza kuti uri kutsvagei take your things and go what obva atopedza kudaro same day same hours sismeli
munobva ngoerekana kuti mukadzi wangu tinoda kuti tidai pamba panapa pamba pedu pagadzire so da kuti tibva tazoda kutoronga newe but ndiwe the same munhu wamboiti pack your things and go. Kasi panyaya yekuzodira mamba makapa kunyaya yekurova kapa. Panyaya yekurova apa, panyaya yekudira mamba mapa. This guy is abusive. Anyway, andidi kuti mangwana kuzoti sisimeli vakatara zvisiri zvomuningina. Ndoda kuti uite semuningina. Ndoda kuti ndikudrope ka utevedzere ma comments, right? Ndoda kuti guys kana uri kufona, fona wakanangana nenyaya yemwana uyu. Toda kubatsira mwana uyu. Call fona uchipa pfungwa dzako nenyaya iyi iri kutaurika pana kwete dzataurwa kumashure uko. Dzekumashure mapa pfungwa dzenyu nditi toda iyi yemwana uyu. Ndiye tiri kuda. Andika mumudzowo pfungwa dzenyu. Tina na mama Tom Bella vanhu vakuru apa. Fona iwo mupe mwana uyu pfungwa dzenyu. Vanhu vakuru please mune experience yazvezvi. Anditika ndoda kuti mufone muchipa mwana uyu advice because this is heartbreaking guys. This is heartbreaking. Mwana uyu kuti ndimuudze kuti murume uyu wakarambuka kudhara but chiripo ndechekuti maybe murume uyu hana magatse kuza kuti ina handichadi buda munhu handimaona ndogona kutaura but zviri kundiremera because andizi imbo angambonzwa kwamuri vana mai vake nemadzikoma ake nevaning'ina vake imimi mofona mwana ari mucomment section anditika then mobva manzwa muchimuudzawo noti paita kapeteni keabuse apa kapeteni keabuse apa ndokasina kufara dei kuchinzizvo anonzi ari hasi kuda kebonde asingarovi mwana wedu mambama taiti pamwe kuda hameni tona titobatsira panyaya yekupota achirova pauzoti sorry amumudira mbama guys chero kurohwa chero kubayiwa nechigumwe kudai so iabuse unondibayirei unotibaya ndi mwana wako chero mwana wako ndiye unobaya kudaro muningina ndoda kuti uteedze ma comments andika ndoda kuti vafone apa vachitaura anditika wakateerera zvako uzondivinga kuwhatsapp anditi ungonditi sisindini ndaona namba yako iri yekukweduku ndondi ungoti ndinozotaura futi kuwhatsapp anditika alright sharp sorry ako mwanangu right ngenditore kola hello makadi sisimeli ndiri right muri sei ya ndudambouya pane muning'ina wangu uyu hazvireve kuti tinogona oro taigona oro toziyisisa one chandakaona chinhu kana tiri mudzimba vakadzi tinorelax ndikumbirawo mungobata 2 seconds okay one kana tiri mumba vakadzi tinorelax 2 kana tiri mumba vakadzi kurelaxa kwacho nokuri pakawanda one tinoita rafu 2 kana kugeza chaiko zvinenge zvaakunetsa 3 tinoteerera zvinotaurwa neshamwari kunzi kwangu murume wangu ndozomudai ndomudai munhu yese sometimes anenge asingatoita zvinhu izvozvo iwewe kana uchihakira very fast otokopa zviwa kutouya nazvo mumba mako zvinokurovesa zvinokuita kuti murume abude 3 murume akakudza kana kuudza kuti ndoda staira yakadaiwo unotanga kutaura kuti no ndezvechihure mazuwana kupi handisi huri handiti so murume achafamba kwaanofamba because ari kuda izvozvo varume vazhinji vanoona mapono isusu vakadzi hatione mapono murume achaona anoda izvozvo achaenda kuya imi vamai nhiya mukangosvika kuno mukada kana unzi chakati bota apfeka handisi hure inini ende munoita zvemahure enyu kubhawa ende for sure anoenda another thing mubedroom hamusi mucourtroom even matukana kana mabedroom ndemerulula hamusi mekutonga nyaya especially young generation tinoda kuzvita takapenga but hatina kupenga hakuna munhu anogona chinhu chinonzi murume hakuna mushonga wemurume but pane zvimwe zvinhu zvaunotoona kuti izvike zvakanyanya handiti like kupindura kunotora zvekwamainhingi uchiuya nazvo mumba mako kuramba lula kana murume anhingirikini anonoka kuuya hazvisolve problem zviya kana even akanonoka kuuya mupe utomuka utomudzisira kana sadza utomuitira everything
Then another thing, murume unogona kufunga kuti murume asungwa, but sometimes murume anenge asina kusungwa anenge aritori namafeelings newe according nezvamunenge muchiitirana or mashoko amunoudzana. Even inini munhu mukadzi ka ndogona kutoshaya mafeelings nokuti ndinenge ndaudzwa kana zvinondibaya kana kuti ndinenge ndabatikana nezvandinenge ndaitirwa. Saka sometimes tinomhanyira kuti no murume asungwa anenge asina kusungwa ba. Sometimes pfungwa dzake dzinenge dzatobva hwazi pauri. Konyaya yeabuse kurohwa hapana munhu asingarohwe sisimeli mumarriage. Vamwe tinororerwa muromo kupindura chaiko most vakadzi tinoroverwa kupindura. aiwa inikona ina handina mborohwa handisati namborohwa kona saka makakomborerwa zvenyu. But young generation iyi sisimeli to be honest reza munodziziya mukaona especially vanhu vari muno muSouth Africa, vanhu vakauya muno muSouth Africa macouples nevakawandirana muno mukaka mukada kupinda munogara vanhu vechikadzi vakawanda vechidiki vava mukanzwa zvinenge zvichitaurwa imomo ndo pamunonoti 1 vanoroverwa pamuromo 2 vanosiyirwa pamuromo ipapo nekunzwa zvomatindikaa ndiri kutokuudza isisimeli because munomu vanhu vakaka dzimba dzavo dzatoparara because handi mune mutemo wokuti ukarohwa unosungisa murume. Saka kana ndarohwa handifangi kusungisa munhu here kona murume wako sisimeli. Imini I used to do that. Saka ndopondiwa hangu ndobviswa hangu ziso ndokuti murume wangu no sisimeli. Imini divorce about 13 years back. But zvandakazo ndaiabuswa handiti but ndaabuswa kudaro ndakabuda mumba ndichiri kuma-20 but ndabuda mumba kudaro sisimeli ndakazoona kuti kunze hakuna chiriko. Saka makazodemba kuti makazama kangoabuswa yenyu muri mumba? Not such abusing handiti kuti dai ndakawana munhu akandipa mazano, you get what I mean? Okay. Akandiudzawo like zvaakuitika mazano zesocial media nezvakanga zviriko tichiteererawo tichinzwawo mazano ataurwa nevamwe vanhu kakaka imba yako unotomboifunga kuti no kwekuya kwandakabva kwanga kuri nani because outside varume vari most of them they are married and kana wabva pane imwe marriage varume kaka they just want to use you ungopfuura woenda. So kune generation yechidiki yangu chandinongoda kutaura kaka even mumacomment section umu mune mamwe mashoko anovaka kozoti mamwe anoputsa but haungashayiwe kana 1 paunoziva kuti apa ndopanoita kuti ndikonzere kuita sei kurohwa apa ndopari kukonzera murume wangu kuti abude. Yes, hakuna murume asingabude but iwe unenge uchinyazoziva kuti no murume wangu ndiri kudai kuti ndozviri kuita kuti aita sei aendi. Okay. Pepe patinezenge tazonyanyoomerwa pepe yavakadzi ndopamunoona munhu achitaura sezviri kuita munin'ina wanguyo handiti because anenge apererwa manje aakushaya kuti zviye zvandakanzwa namaini kana kuti zviye zvandakanzwa munext door kana kuti pachikwata chechaina ndakagara nemawhatsapp group zviye zvandakaita zviri wrong. Saka munhu anenge apererwa. Vakoma mune mwana musikana? Yes, ndinawo. Akaroorwa? Havasati vari kuchikoro. Okay, mwana wenyu totisei aroorwa uye achikuudzai kuti amai murume ari kundirova munopa advice kuti chii? It's like mireni ndidzokere pamashure ndosenda papoint penyapo inini ndaiabuswa sisimeli ndandakaroorwa nebhinya munoriziya ndaikola tichinonzi abuse noti muramba muchingoti ndaiabuswa handika maybe ngatangire ipapo what is abuse? Kurohwa uchiharaswa inini abuse yandaitwa ndeyekurohwa sometimes ndaitogona kudamburirwa hembe pakazara vanhu nevamwe varume. Okay, saka imimi manje mukaona kuti muri kurohwa mukabuda nekuziva kuti zvakaipa kurohwa kwakaipa munogona kuurawa handiti? Yes. Mukaenda mukatanga life yenyu handitika? Yes. Matanga life yenyu mukatanga kushuvira kuti dai ndakagaramo ndichingorohwa ndiri kuya pamwe dai ndakato amene nda handina kuti zvoni dai ndakagara ndichirohwa ndati dai ndaiwanawo munhu aindipa mazano ekunogadzirisawo mumba mangu because ndaichenama ndairamba bonde kana munhu anonoka kuuya munoitika zvakawanda. Zvinoroverwa munhu here izvozvo ndaikola kuti munhu aramba bonde? Unotsemurwa sisimeli right mire ndikuvakomera rega ndikutaurire nchidai so chekutanga
ati khona iva vakoma kana munin'ini wangu arapa nandatobatsirwawo zvakare saka we don't drop without helping here. Vakoma, do not ever normalize abuse. Chero machinzi masvikirwa nenhamo yakaita sei muri kunzwa, don't ever normalize abuse. Kuti ndakazoona kuti kunze kwakuna zviriko mirai nditaure mashoko amataura mati imimi kunze kwakuna chiriko. Varume vakawanda vane vakadzi vavo, ndakazenge ndakutoona kuti kunze kwakuna chiriko. That means makanga mosuvira kushurugwire nyuriya kuti dai ndakaziva ndirimo momushuka ndakapiwa advice ndirimo. What advice do you think kuti maipiwa imimi yaizoita kuti imimi shurugwira munhu agara anotorovaka zvinhu zviri maari azoga kurovai? Munozati munhu ari abusive anogona kurovera kuti sadza riri kukwata pasi tofura kwata nguva yakareba? Ndikutokutaurirai, munhu ari abusive anogona kurovera kuti watengera chiilofu isu tiri tu pano wadi kutenga half bread motorokwa. Zvinosiyana sisimeli. Ini ndichingotaurawo hangu point yangu nepamwe pandanchida kutaura pandabata pamataura emimi pekuti audze murume wake kuti iniwo ndakubuda nedirection yangu. Zvinorovesa sisimeli. Munhu akarohwa undorohwa, handidi kunyepera. Imi wai muri kunomanaiza kurohwa imi? Makanya kurohwa stereki imimi, makanya kukura mchirohwa handiti? Tiri vanhu vatema sisimeli. Haungambosvika kudza murume akakubvisira mari mashoko amataura ya unorohwa sisimeli. Musambofa makafurira vana. Mashoko ekuti chii? Mashoko ekuti chii naye vakoma? Ndogarira kurohwa. Mama muchitaura kuti no ningirikini wadi kumudza kuti zvoni ininiwo ndakuendawo nedirection yangu. Kola hamuna kuteerera zvandataura. Ndati regai ndidzokorodze muti kuteerera kwako kuri important nekuti munozotwisa zvinhu zvisiri izvo. Murume wako zvauri kutiwo ane girlfriend yawakaziva kuti anayo handiti iye une 6 months mumba asingakubati. That means ari kuiva selfishika zvokuti ari kubuda achiita girlfriend asi iwowo mumba asina chari kukuitira. Ndikatomuti I'm not telling you kuti go and do this. Ndoda kuti umbomunzwa kuti iye anozvitora sesinsi wati ari anochengera stereki paanouya muti nei baba saka muri kundibatira ka imi muri kuenda kunze kuna chipo handitika muri zvamunoita nachipo wenyu moya kuno kuba makaguta 6 months hamundibati handi saka that means izvo muri kuti munondida ini ndotrayawo jonika tosangana idi kuno kuba todanana ndati kwete kuti azviite ani muri kunzwa ipapo sisimeli ndopandambotaura paya peshamwari nezvatinonzwa. Munhu akaroorwa sisimeli pachivanhu pedu kakaka haumbofokaudza murume mashoko akadari. Aiwa kola inini hangu ndinomataura inini mashoko aiwaya fair ndomataura. Zvinosiyana sisimeli kuti makamira papi handiti. Kumira papi nei? Kumira papi pei? Mumwe kungotaura izvozvo chete mabhegi panzi. Kola munhu anengagara asingakudi. Anengagara asingakudi kola. Anengagara asingakudi. Munhu anokuda anotodzidzamisa pfungwa kuti pati zvari kutaura izvi am I wrong or right? Ipapo ndaparamba. Kola munhu anenge asingakudi kana munhu achikuda ndaparamba sisimeli. Mumwe anonzwa zvinhu zvidiki chaizvo patinozonzwa kunzi munhu akandirwa mabhegi panze. Watimo izvozvo zvekutaura zvekubuda. Unenge wagara wakajaidza kamurume kuti murume wako pasi paapfuura napo uri kunanzva ground rake. Andizera kuti tive masingle ladies akawanda izvozvo sisimeli. Saka munhu toka kungoita madira Georgina varume vachikuita all over us because takarogwa asikana. Chimari andakambobvisirwa inokosha yekuti ndinoitwa madira Georgina munhu madira ndosaka vakadza chizo mirai kola aiwa munotori wrong advice even kuvana venyu. Saka varume vari mudzimba vachaabhiza mwana chinzi idya nanzva kusure kwangu kudhidheki kwangu because ndakakubvisira mari imi moti zviri normal because murume wako ndozvaari kuda vabva vadropa. Wow, I've never had such kind of an advice. But chandatoona ka kola vanoda kutobatsirwawo zvakare. Kola vanoda kutobatsirwawo because she's normalizing abuse. Kuti unorohwa like iwo vantu rine fear kuti vanogara vachi chimwe ndofunga vanongoti vakataura chinhu worohwa mangotira chinhu worohwa vanongoti unorohwa vanotya kurohwa vanenge vachingoti ndorohwa. Kola hello.
Kola hello. Hello, Smeli Makadien. Taskwera maskwera sei? Taskwera, ini Smeli, chekutanga kuna ndida kuti. It's not about anything chauri kuita chinoita kuti murume abude kuti murume aite girlfriend uye murume akufuratire ade girlfriend kudarika iwewe. Kana munhu achinge angodecide zvaadecide zvine kuti ukugeza here unogona kuedza zvese Smeli zvekuti unongochitogezawo chitoita sei pamwe wakatonaka kutaura nayo girlfriend yacho. Asi kana munhu achinge angodecide zvaanenge adecide haukwanisi kana kuti umukwanise kumudzosa okumuiti chii. Kapani vai vese vari kudza Kola kuti hanzi inye kuti pamwe unenge pamwe wapika matayera anorova nemurume mubedroom pamwe chii kana kuti hazisi izvozvo. Inye kuti munhu anenge angodecide kuti akuda zveikoko achacha zveikoko kwaunenge uri chete. Peke Kola bva kutaura inini ndine disagreement naye yakawanda yakanyanya zvisingaite nekuti it's not about kuti hanzi vanzi vana vemazivano imimi munenge muchiti makabva kushamwani mutinoudzwa zvinhu moya moita mbameni unogona Smeli kutoita zvesezvo zvinhu kutodarikidza uchiedza nepese paunogona napo. Asi murume munhu anonetsa Smeli. Munoziva kuti murume haana mugoni pakuti unoziva kuti chii Lukwet kana mufundisi baba vanonzi vari kutungamirira sangano rine vanhu kuda 500,000 vane mukadzi wavanenge achitya Mwari zvese and everything asi unoziva chinzi vaita affair asina chakanganisa unokotootadza chinhu ende nyaya yekuti munoona zviri kuti hanzi murume asiwo takambogadzirwa anogona akagadzirwa zvake kuti aseme mukadzi wake handiti. Asi dzimwe dzenguva kana murume achinge anyenga kunze iwo chiya uri mumba anenge asatombokona senge uri munhu ndizvozvo anotobva kwaanenge abva anenge atobva akaguta. Saka haisi mhosva yako Kola yekuti iwo chinokwanisa kuita Kola Smeli ka ngaatsvage kana zvekuita zvinobatsirawo iyi. Ende ndofunga kuti kana murume asvika pakumurova pakumuabhusa ka pane zvimwe Smeli zvekuti izvato kuma-late stage manje zvakuitika papa izvi murume uyu akutotora advantage like akapangana Kola achiri mudiki like haana kana hama dzake dzakambouti murume akutotora advantage yaKola uyu zvekuti iye zvaanofanira kuita kana ngaatsvage hama yake immediate ngaarwara amai vake pane zvekuti rinoti hanzi ndikuti takuchengetedza imba yangu saka handitaure masecrets emba mangu kana zvinhu zvichinge zvamira timamirira zvaita yakaya zvakutodawo immediate family yake kuti akwanise kuvaudza kuti munoona imwe zvandiri kusangana nazvo ka ndiri kusangana nezvakadai nezvakadai sike Kola pakutanga atogona kuti akwanise kuti achishiyawo nemadhayari because inini Kola ka pane pekuti munhu anogona kutongorohwa akafa ndowazvinopedzera zvakusika kaKola ngaatsvage any immediate family yake iri padhuze ataure kuitika izvi Smeli. It's not all about marriage, especially 21st century yatikurarama inoyi. Kana Kola aine vana vachiona munhu achiabviswa kudaro zvinotokanganisa chiro vana chaivo chaivo. Murume anotoita zvinhu zvaanotoziva and murume atori very manipulative. Pamwe musi wacho wakatolokera munhu panze iwoyo ka anotiva kana nemusikana pamwe achitomudza kana kuti mukadzi handisisina kana kuti haachagari neni kana kuti chii. But Smeli haisi life yekuti munhu unomirira every time kuti ndiri kushingirira. Pane pekuti unokwanisa kushingirira kuti imba yangu sekuti unombotaiwa ganditirayo ndisagive up but pazvara apa pana Kola uyu zvatope kupedzisira sekuti marriage chaiyo Smeli hapasina. Murume wangamugara nemurume 6 months 5 years yeze Smeli zvakawandisa kuti murume akatedza kana kukubata kana kukuguma. handizivi yangu ndavi ndatove newaridhi namadha vanga vari panapa matauriro avaita nyaya yeabhisi kuti chise unorohwa like unoziva kuti 3 days agoka but haisi nyaya yekuti ndinotaura because muridzi haasi kuda kuti nyaya yake itaugwa chataura ika kana ave redi. Ndine friend yangu mukomana ari pane paFacebook apa handitika ishamwari yangu yepafacebook ane kakuremara kaanako so handiti handichatauri kozikata zvakawanda munobva makurumidza kujoinidza munhu anosikana. Saka makore ese aitiudza statement chimubvunza kuti wakaita sei aitaura rimwe statement rekuti akaita sei pakuremara kwake risingaenderani nezvinhu zvisirizvo. Musi unoyu isusu pataimuonawo taingofunga kuti ora kuremara kwechinhu chatiri kuona ichi hatina kuziva kuti chi kuno kumwe kuremara kurichi kwanga kuri mukati wekuti aivhara nezvimwe zvinogona kufarika panguva yekuti musaone zvimwe zviri mukati handiwana. Musi unoyu kauyu handizivi kuti chakaitika ka unotoona kuti asi vakati chitanda depression nevarume vanoita akangohuya kudai soto bva ngoti kuwhatsapp kwangu Smeli I'm tired I'm fed up
ndikati chii ndobva ndisendera mapicture hanimaona asendera mapicture akasendera mapicture aitaridza the other yena ichitaura kuti pakavanzika pekuti hauone kana usina kutaridzwa kuti urema ndikabva ndabvunza ngati komaita sei handimaona zvikanzi Simelika ndaneta ndikati chii zvikanzi ndakapwanyiwa nezuro nemukadzi nebhodhoro ranga rine doro mukati ndobva adi akanganisika bva adona mazino maviri ndakapererwa ndopakabva achitanga kunditsanangurira manje kuti muri kuona apa ndiye zvakare akanditsokonya nebanga ndakavata animaona akaine banga akanditsokonya apa pamuri kupa ndikati komakorese zvikanzi ndoda munhu wangu saka ndaivharidzira handimaona patiko zvino ndasvika pakuneta handi muri kunzwisisa ndasvika pakuti ndaneta I was so shocked zvekuti vanhu ndo zviri kuitika saka we can't normalize kurwa ndikati zvikanzi very violent very abusive very violent handimaona saka ndinokuona kuti ndakasvika pakumuti unozati chiendedza nga buda izvozvi mu that relationship yobuda right now it's a toxic zvikanzi even rudo mwoyo wangu uri kupisa kurwadziwa but I think that's the only way ndikati banga tu bhodhoro rakazara doro mukati wona zvaitika manje antiwaona saka what is going to be the next thing andika ndibva ndataurana papai andika unfortunately enough akazofonera zira chiti aita move out handiti right nezuro ndobva ndafonerwa chite kutaura nyaya dzimwe dzinozoita kuseri rekainingonyarara but andikona kuti handisinotaura masitei vanhu nezuro ndobva ndafonerwa nevamwe baba handiti baba vanifonera nezuro mbva vanditi ndinambofonerwa nemukadzi wavo handitika mukadzi wavo vanifonera achiti ndichaurirewo nemurume wangu pane nyaya yakadai iri kunetsa handiti ndobva ndati ndipe namba dzemurume wako ndobva andipa ndobva ndafonera murume akati Sisimeli ndiye 3 days ndichikufonerai but manga musiri kuritsira makozi angu saka ndikati unozati chindombowandiko zvokuti panenda kuda kudzokera kumakozi ndichitofunga pamwe ndamafona ndisina kumafona makozi aya ndobva atsanangura nyaya mukadzi pakandudza nyaya zvakasara hani munoona akandipa pati yenyaya yaida nditaura nemurume izvo there is more to the story hapani ndakuenda kumurume akachinoita open up manje as we speak izvozvo so mukadzi akanga abhoilisa zipoti rake rakazara mafuta achida kudira murume ndokunovhika handimaona murume avhika mafuta yakazanopisa mukadzi as we speak right now akatsva and as we are speaking right now inyaya ndataura nezuro madhimini angu can witness apa madhimini angu nezuro kwete kuti kusera nezuro saka ndimukona kuti we cannot normalize nyaya dzekuti abuses we can't normalize kuti kurohwa kuta sei saka isusu vakadzi hatina were handisi kureva kuti tonga murume handika but you know guys I always talk about respect pano kuti vakadzi ngatirespectei varume vedu but do you know ndogara ndichitaura iyo respect yachina is in 2 ways. Respect is also earned. Hanimaona kana usingandi respect nini mukadzi wako mumba handitika how do you expect me kuti ndikurespect you come home every morning handika hausiye mari yechingwa you are abusive even nemashoko how do you expect me kuti ndikuningirire ndikurespect inini mukadzi but ukataridza all the other side rakanaka kuti iwe utoza kuti unondirespectawo maive kumba zvese zvakabatana handika kana musoona mubuda uchinda ndikuenda kubva ndosvika out ndikuzviziva kuti uri pakati neshamwari dzako handika hakuna dhede kuti unozonzi kwai wavatawo everyday unovata usipo pamba uchidi handika pakadaro newewo mukadzi you are forced kuti urespect because iwe uri kupiwa respect. The respect is not demanded, it's earned. It's not demanded, respect is earned. Saka kunzi iwo wakuta kutaura shoko rako raunenge wasangana naro mumba wakuta kutaura because unenge uchitya kuti ucharohwa then ndave worried now kana ariwo magariro atakuita vakadzi kuti you can't say a word kutaurawo pfungwa dzako kumurume wako because ucharohwa mbama. I don't know. Enderera komberi kona. Inini ndangakoti nditaure nekuti ndiri sort of like in that handisangu like mune that same situation but inini ndakadzidza zvakawanda kubudikidza nemurume wangu. Munoziva kuti murume wangu munhu yekuti pazvimwe zvinhu zvese munhu ari right asi panyaya dzekuvakadzi kudze magirlfriend haabviri asi ndakatozoona chinhu wani panopangu pekuti nofungwa pangu maybe ini ndisine dambudziko handizionawo aita girlfriend one asiya aita yechi2 asiya zvekuti ndakatozoona kuti ndekuti ndakabata foni zviya ndofonera kana magirlfriend ichibvunza kuti koiwo murume wangu chika
zvinoshandisa nguva nekuti unoti ndakafona nhasi handiti pandinobata foni kuti ndiona kuti atova nechi atova nemumwe zvekuti inini sisimire muzo ndakatozoswa pakuzoona kuti aiwaka it's not all about mukadzi mumwe murume anenge atogara atori nekahunga ukatosanga uchitichidzakudzira muchitori amwe musikana nemukomana musati matombowa mukadzi nemurume uno wakange huripo asi waisaona nekuti maisava mesechi yakareba all the time like maisagara mese so inini ndinoda kungodza kuna vakadzi vese vari kunzwa kuti ngatisaise pfungwa yekufunga kuti murume akaita girlfriend oright ngatimbongorere isisimedi magirlfriend acho kuti varume vedu vazhinji vacho havasi vasaona like mandara like asina vana asina chii obva vacho varipo mafield marriages so kana iye girlfriend akwanisa kufela marriage yake in the first pekutanga pacho angazogonawo iyi yacho yaanenge ada kuzokupinza iye nemurume wako saka sometimes mosa ndeyevarume dzimwe dzenguva nguva yakawanda yazhinji yacho it's not about kuti mukadzi pongwa tingonoti ndinge ndichitogezawo unotoitawo zvisika unotozomboedzawo zodiniko but sometimes it's not all about men ismeli ngatisade kunyatsoitawo chandokwana kukurudzira vanhu upenyu hwako ngausave best nemurume ita hwako weiwo murume anenge achizviraramira achizvitira zvinhu zvake asi sivakadzi tinenge takangoti kana chive vakati hatisi kuenda kana kuti kumashopu saka titoende aiwa iwo mukadzi zviitire zvinhu zvako zvako iwo zvakanangana newe nevana vako zvisinei nemurume kana kuti nechii nekuti varume mazuvano vakatozoona kuti vakadzi tiri kudiwa zvisingaiti nevakadzi saka varume mazuvano vakutange vasina nengekudhara simene kuti murume kudhara vaita magirlfriend but vaisazviratidza vemazuvano havana basa nazvo simene but newewo muningira usanomalize futi kuti murume anongoita magirlfriend aiwa simene munoti chandakatozodzidza hangu chinhwani simene handinomalize hangu but ndinenge ndichitarisawo according to situation yangu yandinenge ndichirarama ndiri like ndinotozviziva inini kuti one way or the other kana munhu akasachinja simene nekufamba kwenguva I have to find another way ndofana kutosiya nekuti itori abusive relationship nechekudhara because munhu haungoramba uchiti wanyenga apa asi wangu inini haazorove zvake zvinouya anotozorova nekuzodika because varume vazhinji simele ukunzo ukundu vanotongohura unozozoona kuti oraiti tomboti nini ndasiya yangu imba ndakuenda kune mweri wesika kana ndichasiya imba simele handinokunyemberei ndenge ndakutosiya zvachose I think itori topic atoda kuzongoya nayo pachayo yakazvimiririra ishi yekuti toita seguys murume ari kuita series of girlfriend kunze what best can you handle that? Do you leave kana wabata girlfriend kana kuti there are other ways? Because I see vamwe vanoti ini ndinosiya handitika vamwe vanoti ini ndinosiya umoti ndinogara zvangu because handidi kubuda apa ndoenda apa undoneti ukafuti girlfriend ndobuda ndoenda apa unoita futi girlfriend saka how best can we deal nenyaya yakadaro antimaona tichatomboya nethat topic iyoyo timbonyatsonzwawo pfungwa dzevamwe kuti dzinofamba sei because varume vacho vari kuita zvokushungurudza vanhu ndopafeya but panyaya yeabuse apaka chokwadi tine vanhu vakawanda vakaremara vamwe vakafa nenyaya yeabuse mufunge vamwe vakafa vakawanda vamwe vakaremara nenyaya yeabuse nenyaya yekujaira kutorohwa kuti anoziva kuti every week ndifanira kurohwa ka4 kana akasarohwa ka4 anototokonya anotoita sei anodii antiona respect of course murume anopiwa respect yakakwana but nemiwo varume musada kuita chizano chimasvingo chekuti iwe ndiwe unongotaura ndiwe baba muchinonzi imba murume nemukadzi munoonesana handi muri vanhu 2 vakabva kunzvimbo dzakasiyana umwe akabva uku umwe akabva uku handi mukasangana pamwe chete hazvina kuti izvo zvawataura iwewe that should go handika you put it on the table you discuss handitika moita kana iri debate renyu kana iri argument yenyu moita argument yenyu handika then mozoita solution mangwana zvikasafeilota but vabanda akambokudza ipaya mune zvakanaka kuti ngatimbone onai zvafeira handiona not kuti iwo ndiwo unotongoti gumbo rangu ndo rakatsika panapa gumbo rinorira panapa ndirangu because ndini musoro wemba pano musoro wemba chii zvitaridza kuti musoro wemba because toziva huro dzakawanda idzi dzakabata musoro handinambona musoro uchifunctiona wega usina huro kune mivarume handinambona musoro uchifamba wega pa usina huro wakandotsigirwa nehuro ende tichida kutaura chokwadi pamberi pamwarika mwari vakato handiziva hangu kuti vakazvamisa sei ingadei vanoti huro inofanira kuita pamusoro pemusoro because huro dzakawanda ndo dzakabata chi musoro zvichireva kuti huro ndiye mukadzi musoro ndo baba handitika asi vakadzi vakawanda mudzimba umu madzamunoona idzi vakadzi ndo misoro yacho
vakadzi ndo musoro. Is just that kuti havazitaridzi nyika kunzoko kuti ndo zviri kumba kwangu. Asi ukanyatsotsvaga baba vakabata mari yavo vata useless, vanoenda kubhawa. Baba vakatambira mari yavo vanoita kumagirlfriends. Mai ndochati 2 cents yavanoitira peace job iyoyo, vemekashuwa kuti vakavha rent, vemekashuwa kuti vabhadhira magetsi, vemekashuwa kuti vatenga chikafu chemumba. Baba mari yavo pamwe kuna namai varimo mudzimba vasingadozivi kuti pei yababa imari. Varimo vakadzi vakadaro asingadozivi kuti pei yababa vanotambira mari, asingazivi rudo rwemurume kuti murume anotorawo mukadzi achiendesa kana kuspei kwakachipa zvako kana kunandozi kwakachipa kune vakadzi vakadaro, because mari yake yese yaanowana anofa kumekashuwa kuti mumba everything. Ende zirume riro richipinda pagedha rinosvika richidhimanda chikafu risingazivi kuti chikafu chabvepi. Harina kusiya mari yechikafu asi rinosvika chidya chikafu. Mukadzi abvumidzi kutaura anything chekuti ataure. Gumbo rinochinzi gumbo rinorira. Saka ipapo Mwari pagadzirisei. Mwari tokumbirawo mupaongorore papapa. Mwari hello tokumbirawo mupaongorore apa, because mukadzi ngaaite musoro murume woitauro, nokuti zhimba dzinzi pafeya dzakamiswa nevakadzi ava ndo vakamisa. Ndianoziva kuti mukabvunza varume vazhinji kuti mwana wako anopfeka saizi ani izvozvi so hazivi kuti mwana wako anopfeka bhutsi saizi ani. Mukabvunza varume vakawanda kuti mwana wako anopfeka penti saizi ani, hazivi kuti mwana wako anopfeka saizi ani. Anototi bvunzai mireni kana achida kutenga bhutsi dzipaswa anotanga afuna kumba kuti gara zviya stabili anopfeka saizi ani. Iye pachake hazivi. Andimaona hazivi. Saka vana mai ndo vakabata dzimba. Vana baba munovhaira zvenyu muchiva vakadzi ava, munovhaira zvenyu muchishungurudza vakadzi ava. Vakadzi ava vakabonda kati mapenyu venyu urombe hwenyu hwese tinohuona isu. Urombe hwenyu hwese hwekufamba makapfeka manduwa akaboka tinohuona, manduwa hwenyu ane maburi tinozviona, because mufukidziri mukadzi waona iwe uri kuabuse. Mukadzi wauri kutuka uchiro uri kudi ndiye munhu ari kuvharidzira nhamo yese. Iwe ngori rombe zvaro rinongozikamwa nekuita kutsvukisa tebhuru mubhawa nekutsvukisa tebhuru uchiinda toina mahure mubhawa nevamwe varume kumabhawa uko kunzi changu tichauya chekutenga doro manambasi akudonaka because ndikuti adamisa chokwadi. Nanimbodaira bebe kwangu ari kufona. Hello. Makarisebe. Ndoriziva ndinzvona ndakakupa here ndakanobhadharisa license musuya. Mbokambai makabata makadaro. All right.
Yes. Guys, sorry yenyu guys. Sorry guys, sorry. Pane bepa ravari kuda kuti nditsvage apa. Ndatorishaiwa still all the same. Ndatoti vana ava vatsvage. Right. Saka ndozvandiri kutaura pana shora nyaya yekuti varume andika vakadzi ava vanokavhiridzai pakawanda. Vakadzi vamunotora kunge madhometa. Vakadzi vamunotora kunge zvikorobo izvi. Anditika vakadzi ava vanokuvharidzirai pakawanda. Vakadzi ava. Nhasi akabuda kati mupenyu wako vazhinji venyu varume panapa imini. Nduwa dzenyu dzine maburi apa tinodziona. Urombe hwenyu hwese hunobuda pachena. Because vakadzi vakawanda ndivo vanoziva kuti murume apfeka bhurugwa. Umwe haatozivi kuti apfeka saizani. Munhu womurume haatozivi, hautozvizivi pachako kuti kupfeka saizani yebhurugwa. Bhutsu madam ndochita scrunch around kuti vanoti upfeka saizani. But munenge muchiva abuse. Totofanwa kunomaliza abuse inobva kwamuri vanhurume imimi. Haibudi. Hello? Ansani handina uriwana but ndichiri kungotsvaga. Kuti handisi kuona, iro handisi kuriona, ndikuona mamwe iro handisi kuriona. Asi ndichiri kutsvaga. Mustadi ndio mandakagara, saka ndio mandandichitazisa bepa iro riri pai. Muno mustadi. Ripira chero. Okay. Bugura kada sekwero. Hapana pale ndikiri pane fire lenyo hapo. Hapana. Ndukudza. Achi bati mustadi mu madrum so ku right. Unless mchireva ku left. Ku left ka kuti ku right. Perfect. Vamos a hacer. Le que falar em bangar por. Não é tudo chaga. Mas eu não tô fazendo aqui. Iwe soko yamtasa. Chagaya, prepara chore green. Ndiri pa life. Chakabe para nyure green up. Animaona. So chagaya visa iro fire sasa chagaya mapepe waya. Saka ndozala chitaura kuti chi and take your time. Saka ndozala chitaura bepara chona kwa mapepe chakatodai so ndori wana gore ripi. Vanotsvaka. Saka ndozala chitaura kuti varume cheko vakadzi avaka munovabata nyunzi sekweru oga. Izvozvi right now umwe mukadzi mumba mamunogara iwewe nemukadzi wako. Mukadzi akati ndakubuda right now. Ndakubuda mumba ndakusiya marriage. Ndochera zvandakatenga inini. Toonerera. Anenda nezvinhu zvake zvese zvoti mumba munosara muri ground. Munosara muri ground mumba musina kana chinhu. Andimaona because zvaitongwa nemukadzi womurume autobus waingona chakagadzikwapo chakamirapo oti kwanzi hey ende chakanaka. Hey matenga ichi chabvepi hauzvizivi. Chakatengwa nemari hauzvizivi haunei nazvo. Ndo pachokwadi pafiya chako chaiko. Saka guys inini ndiri kuramba kunyaya kunomaliza kuramba chakabvisa nemarume avo because chandinonyatsoziva ininika chandinonyatsoziva vakadzi vakawanda vakabata dzimba. Murume anogona kuva achitambira mazimari anotyisa mazimari anotyisa chako but ukazomubvunza pamari yake anotambira anditika ukazomubvunza mari anotambira kuti mari yako iripi. Hanimaona waisepi mari haatogoni kana kuexplaina kuti mari yakafamba sei. Haatogoni kuti atsvage bebenikiri kuti mari yakafamba sei. Asi mukadzi ari kutengesa matomatoes, mukadzi ari kuita mashifti achinosuka idzo chembere. Handitika mari yake iyoyo tu iri less than inotambirwa nemurume. Anokudza kuti ndakaseva mari yangu ndakatambawo mutambo nevamwe ndakaseva mari yangu this is what I've got. Ndakatenga motikari ine mari yangu isina murume mukati. Varume vazhinji mungori varume nyiwe kungoda kungokwira vakadzi nongopfeka mabhurugwa. Tingokudzai nchokwadi nongozvarisa vana. But pabrain chaipo chaipo pa brain wise vakadzi vazhinji ndo vakabata dzimba. Vakadzi vazhinji murume mwana ngofunga takangodhakwa
akagocha akafadza vanhu kunze uku animaona zvake zvinenge zvatoita animaona haafungi kuti saka school fees dzinobhadhakwa nevana venyu choko varume vakawanda hamuzivi kuti dzinobhadhakwa marini chokwadi chechi ngachitaurwe hamutochizivi kuti vanobhadhara marini because mukadzi ndiye anenge achidedzwa kuchikwereti kuchikoro uya bhadhakwa kuita chikwereti kuno uya ndiye anenge achikavhiridza iwo ngori baba chete ungoti kwai kushandira vanhu muningikiri mubedroom vati varume chinjaya munhu wenyimi because tichazojamuka vakadzi pakufamba kwenguva vakadzi vachazojamuka pafeafea tida ngokumudzayo ngokupaoni andimaona vakadzi vachazojamuka kana chizatokutika sene mukadzi wako chireka kuabhisa mukadzi ka chireka kushaudha murungu wako nokuti ndiye murungu chifadza mutengi wewawa ndiye mukadzi wa murume wako murume wako mukadzi wako chimubatawo zvakanaka chireka kumuabhisa uchimurova uchimuita zvaunoda mareji nokuti harisi dhometi rako ndosaka mwakadzi asvika pakutodzisaiwo mafuta iwayo vanhu rume ivava because varume vacho chi vanenge vatadza kuti hautendi unenge usinga hautendi munhu unenge uri munhu asingatendi usadza rikuryiwa chara uzotirabvepi chingwa unongobuda makusana uzoti unosiyiwa mari yebreakfast uchidzoka una uchidhimanda sidzara usingazotirabvepi usa wachona asi unenge uchirova futi munhu so varumeka inakoti ndikudzeko zinyaya dzikubuda nevana padzifadzidzi pamusoro pezvo futi mubedroom wacho haugoni unongoita hwejongwe nyobvo usiya mwana wevanhu akadaro asi unenge uchida kunotonga varume itaikwa zvinhu takoti tingokudzai because nyaya dzinotagwa nevana idzi kaidzi hadzina kidzi idzi hazvina kidzi nyaya dzotagwa nevana vevanhu kuti kwai titonomanaisa kuti kwai unorohwa nemwari nemunhu ngabhodisa ruoko ini zvakaoma sikana vanhu vabva vatiza varume mose vangachikomenda munhu ati vanga vakawanda zvokuti vabva vadisapia because ndinotaura chokwadi is the truth vachandinoziva nechekudai so live vanodzokorodza tichipedza pano vanenge vakuita go through vari vega vachidzokorodza munongosangana nemashoko avo akakumirirai palive ipepa hapana kwaanoenda mashoko aya anenge aripo batai vana vevanhu the same way amunoda kubatwawo imimi the same way anoshuvira sisi vako vabatwe kwavakaroorwa is the same way afanira kubatawo mwana weumwe munhu kwete kuti unozviita benzi exactly nyambiasenzeni whatsapp chindaeni dzosera imindi handisi kutombo kudai muno imanongedza unongedza womoda zvisvita siku mama karara indai upstairs ko matenga mambe maideri okay right pane vari kufona ava gaiti vanzwe hello muri right here chazotaura nemistake ndandida kubatsirawo ambotawo vevamami tofanirwa kuona tichibatsira toda kungofuna varume vazhinji they want to control you, they want to remove confidence yako, so always do those things to hurt your feelings kuti uve munhu yaya asina ari useless in the community, and therefore they want to protect the person kuti ini ndakarora. But marriage is for the two. It's what we do to the two, not what we do with other people. Right? And also marriage, Haiti, she's the only one who's fighting, and the husband is not fighting. So marriage is for the two people. If the husband is not ready to fight for the marriage, so it means that marriage is good for divorce. So Haiti, maybe she's working. We cannot say, empower yourself, work hard, blah, blah. Maybe she's working hard. She should continue working hard and love yourself. Can I never make time with your kids, do some stuff with your kids? That shows the husband that I can do things independently without you. I'm a human being. I can survive without you. And she should love herself more than any other human being. Because from my experience, vanotaura zvinokurwadza
zvokuti kana uchifamba murodhi muka unoita kunge dzimota dzese chigondisikai ndozomuka. They remove all your confidence. They put fear in you. Kuratidza kuti iwewe hapana chaunoita kana ndisipenda, hapana munhu anokuda. Maona. Saka pray more, love yourself. Kana wakazama makore asa, I always tell people, no, I'm fasting and blah blah blah. I always munhu anofasta achinamata. But if you have been praying for 10 years and there is no change, so stop praying about that one. Pray about yourself. God to change you, God to upgrade you, God to show you things to do, not to focus on Him. The more you stop focusing on Him, that's the more yaanotanga kuzoyaka uri kuti chikumazane iwewe auchandida because wazomuratidza kuti I can live without you, and munhu anokupa upenyu zimari noti murume. Varume vekuZimbabwe rudo chaiwo hapana vanokuda uchiri student. The moment yavanotisa mumba wacho vachidhome ndozvanaita kungotaura wangu. Amen. Thank you very much, my sister. Because kunamatira munhu asingakudika, it's a waste of time. Rather you pray for yourself. Yes. 10 years uchinamata for kuti munhu achinje iye asingachinje uchizvinyimasadza. That's a lie. You won't change. Iye achinje ladukurichinda uko. Hakumanaka. Yes, vanotoridya vachindogocha kunzi kwani kwazindoga uko. Iwo uchichema uchitsanya uri mugomo, ende imwe zvinhu zvandakaona zvinokanganisa vanhu. You share your problem with somebody, mumwe munhu anokupindura nemessage kuti share your problems other people blah blah blah. Just zvekuti saka inini I'm just sharing you my problem with you so that you help me and you return me with the don't share your problems people blah blah blah, your husband blah blah. It doesn't make sense. Then maybe if you don't have anything to say, just tell me, Charles, let's talk, I'm gonna listen. That's all. You don't need to tell me just to put it, usakumura pakumurume wako, what. And we need people that can hear, listen to us without judging. If you don't have anything to say, just keep quiet, just listen, and then that's it. Very true. Very true. Thank you very much, Kola, for raising that up. And I see a lot of my leaders, my pastors, they will tell you to use my prayer points. Are you crazy? Just to change the moon. When I'm not in the moon, if it's no time is not yet to change, you won't change for sure. No matter how many fasting you do, you won't change. Yeah. All right, thank you very much, my sister. Drive safely, ne? Okay. All right, bye. Sharp. Ichokwadi chikutaura naKola, very true. Chikutaura naKola, very true. Because mama kuti munhu 10 years vakumana chinamatira munhu munachinjwa naMwari, munhu asingashanduke. Zvine muchifocusa kuti zvinavatira iwe kuti zvako zviite kuti Mwari ndiropafadza ini. Mwari uyu kundakazama kuzvaramba kuchiropafadza ini wacho. Ndibudirire, ndiinde mberi noupenyu hwangu. Nokuti uyu hachinjika. Kola, hello. Hello, Sismela, how are you? I'm good, and how are you? Yes. Aiwa, takatimbedu. Ndiri kudzinzwa nyaya dziri kutaurwa vasikana. Hatidi zvedu kunyeperana, vanhu vari kuabhuswa mudzimba, asi iyo culture yedu inotiudza kuti gara, shingirira, idini. I think munombotaura kakawanda muchiti munhu akapfeka bhutsu dzacho ndiye anoziva kushinya kwadzakaita. Zvakaoma. Pane musikana abva apedzisira kutaura uya mwana uyu achiri mudiki and zviri kwaari. I don't know kuti murume wacho kana aine hama kuda dzekuti anogona kumbotsanangudzira ogadziriswa oita sei, but mwana uya zviri kwaari achiri mudiki. Ini I would rather, handisi kutaura kuti vanhu ngavabude mudzimba dzavo, but inini I would rather if mwana ari wangu ari achirarama upenyu hwakaita saihwohwo, ini ndiri chidya sadza ndichirara ndiri mumba ndichifara, no, it's so zvinorwadza. Zvinorwadza. Mwana mudiki akaita zvakaita ogara 6 months, murume achimuaktira, murume is so manipulative.
apa imimi mai vacho vemwana wenyu musikana ari kuitirwa 6 months muri kuwata nemurume wenyu baba vake muchigumbatira everyday kugwadza kwazvo. Taurai zvenyu apa mwana ari kurarama life yekunge kana kuti iye ndiye mukuru kwandiri. I don't know kuti ndingazvichii kuti nditi mwana wangu achirarama upenyu hwake kana achichema everyday. Iyi ndichiti kumwana ndoti kumwana ingogara zvichaita sei zvichanaka. Hai usataure haanokundira mambama kurohwa. Aiwa vasikana I think tinofanirwa kusvika pakuti no kuabuse, and especially isusu vakadzi pachedu isusu. I mean it's wrong for another person kutaura kuti mukamoshama muromo mukaita zvakati munorohwa. That's not right. I think ichiripo chandatoona ndozvandataura paya kuti tingamhanyira kuti kuna kola is not right pamwe ivo kwavari vakakura munhu atori achingori muabusive zvokuti kwavari abuse yave normal because chokwadika handingambonomalize kurohwa hazvigoni. Kunyanya sisimeli kana kuri kwokuti ndine mwana mumba kana kuti wandachingorayira nemuromo kuti izvichiita wakadai izvi tozoti tiri mumba unombopota uchitswinya but unototswinya uri cautious kuti mwana wangu handiti unonzwa kaya kamoyo kaya kuzvara handitika mwana unopota achingorohwa munhu achimurova neseri kweruoko ne-everything achingomutambisa kudero umukira dhoo oti hadzinai ndatsika handa kuzviona ndakukira dhoo kunze ukarara munhingirikiri mumulonji chiuya mukadzi wangu chidini umurova 5 minutes omudzora mukadzi wangu imamusikuona kuti murume uyu anoziva zvaari kuita but akaridha pfungwa dzemwana uyu endo zvinoita varume izvozvo vanoridha pfungwa dzedu vakadzi onyatsoona kuti ava ndinogona kutamba navo chaizvo and vari desperate vari kundida asina handichavadi saka ndogona kutamba naye. Dzimwe nguva tinogarira mudzimba kuita mashieldzi evarume ungonzi ndibaba naamai nhingi iye achiziva kuti ndakashieldwa iye achingobva from one person to another zvakaoma sisimeli iyo zvinoitika mudzimba zvakaoma chandozokufundira ndombotaura nemi pakaiti. Alright, zvakanaka sisi, thank you very much. Okay, thank you. Bye. And papa paita a valid point anyorwa nakoni murinda iyo. Koni murinda kati another point is ukaona munhu asingaiti don't keep having children zvechokwadi unoona murume iri zitye but munhu achiita vana 4 handimona kufunga here ikoko handimona but it's a very valid point. Yaita kunge kakutsvinya point yacho but ataura chokwadi chakakwana chisina kana kutapudza kana kuwedzera. Makambozviona kuti pane vanhu vanoabhiza ava vazhinji vacho nakatarisa anoramba achingozvara kuti ungachati gore negore anenge achita mimba handimona kutoita kuzva zvokuzvariswa zvokuti hauna kwaunoenda kuti munhu anyatsokwana kubatirira ipapo kuti ndotokubatirira panapa ndichinyatso kutokuabhiza because ndinengwa kuti ndichagoindepi ndine vana 6 ndotongofira pano ndozvavanoita varume ava handimaona. Saka please musaramba muchingozvariswa nemashuru gwenya munao kana muchirohwa kumuchiabhiswa kudzimbako munamba muchingonzitai vana hobho handimaona because anenge achitokutika vanhu varume ava vakangwara handimaona. Chekutanga 1 murume ari abusive anokufilisa guilty iwewe anokuita kuti ufile guilty even if you are wrong. You end up apologizing for something that you did not do. You end up apologizing for things that you don't even know about. You end up saying sorry every time for the sake of peace kuti you want a peace. Varume ari abusive ava ndozvavanoita. Shigaiti uno uyo ari kufona. Kola hello. Simeli muripo. Mushe kanjani? Mushe. Aiwa ndinongwadza idzo musikatanga kufona uyo yaka. Iwe munhu ukasazvida pachezvako number 1 ukasazviriritira number 2 murume anokuita chikorobho chepambo. Saka ndoda ngodzamisa kuti murume wakanogona kunge achimuaktira achiita sei kwaarika but iye akazviona akakwana pachezvake semukadzi kuti ini ndikatanga ndazvinyatsozvida kupoda kunyatsorakidza munhu kuti handina hanya newe uchimukira uchienda kubasa uchizvishandira
twese tumamhepo turi kuti anokiya madhu anoita sei tinopera twese tunopera kuti gwa. Saka ndinoda kungomusimbisa, dai ndaikwanisa hangu kutaura naye kuti pane kakuzvisimbisa kaunofanirwa kuita. I've been married, I'll probably say for 28 years now, but I have seen a lot. Chimwe chinhu chaunoyatsoona kuti dzimhepo dzandisinganyatsonzwisisa kuti dziri kubva nekupi dziri kuenda nekupi, but izvozvo kuti unomuka uchinamata uchiitawo nemabasa anorakidza kuti zvinhu zvinofanirwa kuchinja, kwete kuti aiwa rega ndingoperera Mwari. Pane zvimwe zvaunofanirwa kuzvirakidza iwewe semukadzi, kuti ini ndikamira ndichizvinamatira kuti ini ndinoshinga, kushinga ndinoshinga, asi pane zvinhu zvandinofanirwa kuita ini semudzimai zvinoratidzawo kuti ini ndini mutsipa wemusoro wepamba. Saka zvinhu zvakadaro izvo zvitofanirwa kuzvikoshesa semadzimai kuti ngatirespektei varume vedu, and we are not going to be doormats yekuti tinongorohwa when he just feels kuti I'll just shut her up with a slap across the face. No. Munhu ngaazive kuti you are not going to treat me like garbage. I'm fearfully and wonderfully made, and in me being fearfully and wonderfully made, hazvizvo kuti unongoti rega ndichanamata Mwari ndiwo achachinja murume wangu. Iwe pane maactions aunofanirwa kuitawo kuti uchinje munhu iyeye. Ndo mashoko angu chete. Thank you very much, Askana. Thank you. I hope vanina vedu vari kudzidza apa. Thank you very much. Right. Masvinzwira guys, vari kupawo maadvices avo. Chana ndichitaura kuti murume ari abusive zvakafanana nemurume akanyenga. Murume akanyenga takuudzai manje from experience. Murume akanyenga andika anouya achiziva, munoziva akaita paanenge ari kugirlfriend koko andika anenge kufarisa kanoita kana ari koko zvokuti anogona kutoti panoenda kumba mheni ndozvozvina ndave kumba andika I'll cross the bridge when I get there, kuti kana ndikana kubvunza kuti wanga uripi chanoona zvokupindura ndasvika ikoko. Ofarisa ari kunze uko, paanozouya kuno kumba andika abva girlfriend akutanga kufunga manje ndosvika ndichiti ndandiripi. Hanoona ndaita zuva rose ndisipo kana kuti weekend yese ndisipo, akutsvaga statement ndosvika ndichiti ndanga ndiri kupi. Hanoona anzwa muchapedza Lucinda zveshuwa ndimbodi kuona chinunzi chingangoti fe chete ndinotohwa kutoita irritated singaita ndimbodi kana kuona nhunzi padzere nani ndimbodi amunhu ndakasikwa sei ukatovhura mupandiro muzere maspray enhunzi handimbodi kuona chinunzi handimbodi ndikangoti ndoti irritata zvisingaiti ndingangofunga pamwe inenge yabva paduzvi padzapa iyoyo pinda mumba ndohwa kupera pawa rose handitoona. Saka zvaanoita murume gaititoria kola hello Taswera sei? Taswera. Inini advice ndoda kupa kuvana vechidika vari kupinda mudzimba idzi ndeyekuti inini haasi pamwe zvinondichapa advice inondisiyanei nevamwe. Ndinoda kupa advice yekuti vasikana ngatizvishandire kuedza kushanda kuitira kuti tione kuserana pavarume vedu. Inini ndaimbova nemunina wangu kanga akadaro, aigara akakomblena kurohwa kudii. Ndikamuti munina zvazakana izini basa rekutengesa kana kunotsvaira kudzimba dzevarungu kutuhwe mari uzviraramire munina. Unoona murume wakachichinja. Izvozvo ndikakuudza isi murume akutoita zvinezvo zvokuti anotorespecta munina waubereki kwete zvekutamba. Akati neisi pfuma akadi kundiudza utano kuti ndikangori ndakuzvishandirawo ndasaka kamari kanguwo achachinja achandirespecta. Saka ini kurudziro yangu kuvana vechidiki ngavadzidze kungozvishandira vasangomirire varume vavo ngoti ndichouya ndonzi ndopaunozokirwa madhoo ndopaunozoitwa zvakangodaro uri ngorumabhusi usina kana chaunokwanisa kutaura. Very true. Very true. Saka vana tokumbirisawo kuti kana mapinda marriage haisei kunochengetwa nevarume. Marriage kutoshanda pamwe chete iwe wotosungo, hazvisi zvokuti wakaenda kuchikoro wakadini iwo mabasa iwayo emaoko vanhu tiri kurarama nawo.
kutengesa kudii vanhu vari kurarama zvinonakidza chaizvo ndizvozvo. Saka ndongoti veiwayo vateererewo vana vechidiki. Amen. Maita zvenyu Makova. Thank you very much. Right. Thank you. Nhasi muona vasikana makaitigwa nyacha, muri kufonerwa namai vechikuru vese vachikupaiwo mazano avo, hanzi kuzvishandira kuitawo 2 cents yako, kwete kumirira kuti ndatedza kubika because munyu wapera, munyu we5 rand kana kuti we less than. Hamene kuti kumapounds kune masenzere handizivi, because munyu is the cheapest ka salt. Anditika uchimirira kuti ndozopuwa nababa, wanawo chaunoita kwete kungomuka kuswera paFacebook. Yakanaka Facebook, tinoida entertainment. Kwete kuzongoti mukamakusa unachaunoita unacha kutoswera chikweretsa data, kutozoya paFacebook tinoida ndikandirewo data, ndanipawo data rekuti utedze makuwa. Wanachaunoita murume hangodi mirror feed kapini mchire chigubhu chakungona chespray ukangochisiyapa chironda kavo ndida kuZimbabwe ndikadzoka gore inoya unoona chingoipa baba chakangodai. Handitika wanawo chaunoita zvataurwa namama, wanawo chaunoita noti kana une mari dzako azinyanyi kuchinyira zvekudaro. Ngatimbotira mama wavo ari kufona wa. Hello Kola. Kola hello. Adona. Antimaona. Inonakidza Facebook Hilda, but inonakidza une zvaunoita. Unoziva kuti Hilda iwewe tine mafriends. Unoshandisa Facebook kutsvaga mari nayo. Andika vakawanda vanoshandisa Facebook kutsvaga mari nayo. Handiti unoona munhu achimaketa business rake, achitengesa hembe dzakachiposta, achidi. Handika hanzi show off. Hapana show off baya, munhu atozaya ari kutamba because inbox chapfuta vachiti ndinoda dress rakapfeka, ndinoda boots rakapfeka. Handika ndanobata client yangu. Andimazvona ndiri kuda zvawakarukwa, ndatobata client yangu. Vachiposta makeke avo, handika ndoita zvemakeke. Pane kuuza Facebook kuita zvinhu zvinondibasarisa. Use Facebook kuzvinhu zvokuti zvinoisa chikafu pamuromo wako iwe. You become independent. Kwete kumirira murume. Kola hello. Maswera sei? Maswera sei? Taswera. Ini ndingoda hangu kupa yangu contribution. Pana Kola ambofona. You know, for me, it felt like she was normalizing abuse, and I felt like she doesn't understand what abuse is. Sisi awatondi bata sisimeli shekuti, you know, she's someone who needs help. Kuti, you know, for her to understand kuti, what she calls normal is not normal. Because really, you can't be saying kuti, you are normalizing kurowa nemurume. Inini, I would say from what I learned from my elders, you know, murume, it's not what you do that makes a man respect you. He decides to respect you. Saka, before you even think of kuti, let me do this to impress him, let me do that to impress him, he first has to take that initiative to respect you. If he doesn't take it, no matter what you do, he will never respect you and he will never appreciate you. Saka, you will end up seeing you as an object. And the other thing as well that I learned, I have been talking, this other lady that I've been talking to, Arkwenda, through that phase. And as I was talking to that lady, Sisimeli Mufunge, all that I was getting from her, I have been praying to God, God, can you do this to my husband? And then at the end of the day, I asked her, okay, fine. Do you think God is not aware of what your husband is doing? Why don't you, for a second shift, start to pray for yourself? Start to pray for that peace within you. Peace. Because right now, but you are not praying from a place of peace. Saka, you are just blocking your prayers. Just leave him alone. God knows what he's doing and God is fully aware of what he's doing. For a moment, think about yourself. Pray about yourself. Invest in yourself emotionally, mentally, physically. Just think about yourself. Give yourself time.
And you know, after that, Sisimeli, I've seen so many changes. And even murume wacho akutangawo kunotice things that she never thought kuti she would notice. Because for a moment she thought kuti, let me do me first before I deal with this person. Because you can't be saying when you are correcting the wrongs that he is doing, you are also wrong, but you want to correct another wrong. So that's where we are particular sana ipapo is my young married couples and everything, because sometimes patinotiurana, sometimes patinotaura. Some things don't come from a pure heart. Some things it's coming from a place of anger. And where it's intended destination, they are not received the way that you think they should be received. So I think it's also important for us, especially Matsmai, let's invest in ourselves, most importantly emotionally. Let's have a relationship namwari. Prayer. I know at times you have been in prayer for so many times, for a very long time, and no matter about it, you'll be thinking but no, it's not kuti arikukutuka or they're saying you haven't been praying hard enough, but it's the way that you've been praying. Of course, yes, we all pray, but at times it's the way that we pray. You can't be telling God kuti Mwari itai zvakati, Mwari chinjai munhu yaite zvakati, Mwari honai ana kutenga chikafu, ana kutenga usavi, Mwari murume haasi kutotengera bhutsu kana chichi. God is fully aware of that. Why are you reminding God of things that he already knows? Thank God for yourself. Invest in yourself. Take care of yourself. In Indoshan, I'll share with other ladies. Let's not normalize abuse. Let's take care of ourselves. I have always wondered, of late there's some kind of some bullying groups up on social media. People bullying each other, they don't even know each other, they don't even know what the other person is going through. But at the end of the day, you wonder, where are we going? And that anger, with her own problems, Facebook. You are taking out your anger on the wrong person. So that's what I want to tell the other ladies. Ladies, let's not normalize abuse. Let's invest in ourselves, financially, and most importantly, emotionally. Many people are depressed. We are depressed out there. Let's take care of our mental state and, pray. That's what I wanted to share. Wow, powerful. Thank you very much, Kola. Thank you very much. God bless you. Thanks, Sis Mary. Sure. Dakutora last caller now. I'm taking the last caller. Ansita garisa 3 hours. Mala veduka isano garisa because vanenge vachingofona. Saka tidi kufarira vanhu panze. Okay, I think network yavo because ringoti connecting. Can do a drop here for futi. And more. So, but anyway, she was talking sense though, and she was talking sense though. So guys, let's not normalize the abuse idzi. Mwana waya, I think anoda kubatsirwa waya mudiki waya. What I'll do, try kutamtsvagira yopu kuseri, totsvagirawo zvakare ne tombo followawo muningina wedu wokutanga uya waya wemurume pabonde apa. Timbona kuti zvatamuudzawo semadzimai zviri kufamba sei. Muiwana shora naye muningina zvakare ari kuseri uyu wemurume yeyu yokuti 6 months. Ndichambotaura naye zvakare timboonesana. Muri kuona kuti vana vechidiki vazhinji vari kubuda apa vari kubuda kuchema nenyaya dzemabedroom. But out there, andika vanozviita as if everything is okay. But so as you see kuti mukati mavo vanenge vakati vatori broken down. Vane zvinhu zvavanenge vachitaurwa naKola kuti vanhu vari depressed. Munhu anenge achifamba hake but ane depression, ane zvinhu zvakamuremera mupfungwa, zvinhu zvasingazive kuti oudzani. Andimaona. And then isusu tongoenda kunotuka munhu iyeye. Andimaona. Kungonotukana naye teke.
then the next thing munzochinzi kune munhu akafa musikana wataive naye group member wedu akangofuma akafa kuti akamapoison akafa pamwe zvatrigwa nesu because patinenge shora mashoko edu ka ngatirangarirei kuti kune mwana anenge achitori depressed kudhara asina chikutaura. Munomboziva kuti ndakadza chimwe chinhu wani behavior dzatinoita pafacebook it has taught me a lot. Behavior dzevanhu cheko vanhu kutaura iri kudai hatitauri asi unongoshona kuti behavior yemunhu ikao there is a secret behind. There is something, pane something chiripo chatisiri kuziva but as the time goes on chichabuda. Andimona behavior chaicha iyo behavior mukufamba kwamwe muchita muchiti unotoona behavior kuti this behavior ka there's a bitter person, there is something that is definitely wrong mukati memunhu. Amen. Ungosiyawo zvakadaro but kune vanonyatsoona vakawanda vanogona kuona kuti panotora nechimwe chinhu chiri kutoafecta munhu chakasimba chiri maari. Antimaona later on munogona kuzozviziva kana kusazozviziva. Is both ways kuti oh that's why behavior iyi yaitrigwa neizvizvi. Andimaona kana kusatoziva kungofa tichingoti maybe ane maissues asi sitave nechokwadi chekuti maissues anawo. Saka let's be very much careful guys. Andika nemiwo vane depression vacho andika vari depressed vachona hatisi kukupai ticket passport yekuti chifambai muchingotaura zvamunoda muchingotsikana vanhu muchingotsika vanhu konzi muchida kungotaura zvinhu zvisinei nemi simply because you are depressed. If you feel kuti you are depressed or you feel kuti you need somebody to talk to, azvireve kuti Facebook yes it has got bad people guys. No, rather go to a stranger. Ndokana ndichitaura kuti enda kana pane muti unopedza shungu dzako pamuti utaura nemuti because muti will never betray you. Muti cheche wakamira muti will never betray you. Hanoona ini ndogona kubetray mangwana you never know ndiri munhu wenyama but muti will never do that. Find somebody else unongoti vanenge mai vechikura. Hanoona I just need to talk to this person abondinzwawo. You go to that person wotaura handisi kuti famba muchitaura nyaya dzenyu kumunhu wese wese because makanga muchitaura kuva nyaya dzenyu kumunhu wese wese ka wauya kwandiri waitaura wabva kwandiri waenda wanoitaura kuna Lucinda wabva kuna Lucinda mangwana waenda kuna Precious yo wanotaura wabvako mapozoita pa3 wedu pane wana nemakuwa. Animaona yozobuda hauchaziva wakubatanidzira naMwari Innocent wakachengeta secret yako nyaya yako wakubatanidzira kuti ndiye akaburitsa. Saka be vigilant and be careful kana muchitaura nyaya dzenyu kuvanhu kunzogo kuti kutaura nani. Not everyone andika not everyone achanga aripo kuda kubatsira mugare makazviziva izvozvo. Not everyone anenge aripo akamirira kuti akubatsire. Umwe anenge achida kuti tunzo nyaya dzako odziseva muhard drive 3 years down the line mwakanganwa handiti kuti wakambonda nayo kanotaura nyaya yako chiya nyaya akazviseva zvakachengetwa wakunzwa zvakubuditswa. Then you hauchatozivi manje kuti wakataura nevanhu vangani hauchazivi. Saka be very very careful who you talk to about your problems. Be very very careful pamunoshare nyaya dzenyu who you are sharing your problems to. Anditika musangoenda ngodoti bvu nyaya yacho yese because vamwe vakagarira ngoda nyaya ngoda kungoziva nezveupenyu hwemunhu kuti G akamira sei, G ari kudyei, mazana ari kurara nani, akamborarama sei, history yake yakazomira sei. Hazvinipi chingwa, hazvinipi kana upfu patebhuru kumba kwangu izvozvo. Hazvina zvinondibatsira. Hazvina. But ameno kamwe yakati kuti togoda kuziva zvigondipei hapana. Tigodii nazvo hapana. Zvino edha chi hapana. That's what we have turned to as human beings. Ndokwatave ikoko. Especially isusu vanhukadzi. Isu vanhukadzi kusvika zhinji. Of course varume variko but there are few. Ndokwatasvika vanhukadzi. Ndokwatave ikoko. I don't know how we expect kuti vana vacho vakurewo vaneyo zvakachinja zvakavanakira sei when they are copying and learning from us. Vari kukopa kwatiri isusu. They are learning from us zvatikuita every day. They are there, they are seeing, they are watching. And then mangwana uchatambura nekurovaka kuti handizvidira akaona kupi akaona kwauri hanzi Gavira kabva kumashuuriro akaona kwauri iwewe you were doing that in front of them. Saka guys kungotaurirana hanzi nawe nditipa live taurapedza hamene handichagoni kuti ndichaita live yaye yema-Christmas presents guys ningwa tagara pano ndichaigona asi ndozoya time ndomboti zororei nhasi angu ndiri pano zuva rose asi ndakatorelaxa ndiri padhera panana vanotomboenda hanomaona kuti ndisizoka time ndichaita yema-Christmas presents sure because nechida ndichifocusa otherwise ndopesa nda kuzopa vanhu 2 pamunhu 1 zvikazoremera vanhu. Andichimaona but guys ngatidzidzei kuita
vanhu vanomhanya neupenyu hwavo 2020 kutouya yatosvika 2020 wawanikwa nyasha ukawanikwa nyasha wapinda mu2021 I mean to say handika do something with your life. Wana chekuita usanyare hakuna basa kunonyadzisa ndoga nchikudzai. Wana chekuita tengesa kana usina kudzidza seni kudai tengesa. Ani muri kuzvinzwa hakuna basa rinonyadzisa problem kunda kunoda unotamba neshamwari dzakaenda kuchikoro dzine madegree adzo dzepamusoro iwo hako uri form 4 ordinary o level anditi maona wakuda kuenda kunotamba nemagraduates akukupa pressure yekuti wakunopinda mune zvimwe zvinhu just because uri kuda kuzama kufita mubhokisi ravo rausingakwani iwewe. Amen. Tangoti tidarike nepo asi baba goresa trapera apa iyoyo time live iyoyo iyo ndoda kudzoka nayo tichirangadza kana mwari watitira shaka takuita cross over 2021 ka apo tinoda kudzana ndozati chokwadi vanhu vakwanda vachidi vanofunga kuti tiri kuchallengewa tiri kuitwa sei munhu nemunhu to each to their own but hazvina mboipa kudzorana mufunge hazvina kumboipa kurangaridzana guys hazvina because muchona takadaise tikutochembera tikutokura ani maona muzati makamboona zvinhu zvinorwadza kuti unoenda kana gena ririko unopisigwa chinhu chidiki chisina nebasa changadi wakafikisa uchirarama woenda kunochira chinhu ichocho andimaona kuenda kunochira chinhu chisina nebasa ndoda kunochira Cynthia kuti ndaingonetsana Cynthia every day wandisingazivi daily. Guys, please do something noupenyu hwako. Rega kungoti munhu anongopuwa anongoraramana namazvita munhu anongorarama nekubheka ndisi kuti inini kana washaisisa ka nyara kuuya pochitaura vasikana ka hama dzangu muchina kaendawo megwa magetsi akati wandibatsire iwo. It's good because munhu wese anotomboshayiwa at some point andika it's very good and it's very normal but do not normalize it kuti every day unoitwa charity case. Don't normalize it. Ende nyaya dzekutaura nyaya dzenyu idzi ndakudzai know who to talk to. Chireko kufamily kuhama chako chaiko haungoendi kune hama dzechingwena nefamily secret yako chingonotaura. Know who to talk to. Vamwe havana basa nenyaya dzakonda kuti uchingobvapo obva atomanya nadzo kuti mazvinzwa here handimazvinzwa here zvanga zvitaugwako handiti maona ndo zvavanenge vari. Imimi vana mai vanenge vachiudzwawo nyaya watrustwa nemwana wechidika uya zokuti dambudziko rako njoo handika ichiitawo samai iva nehana mazama ari pachifuva yase decoration ayo ndeyekuchengeta masecrets handika kune zvimwe zvinhu zvokuti hazvina kana zvazvinobatsira kuti nda kufamba ndichifumura nekuti ndazopiwa secret yandingi ndikazodai. Bata hana yako chengetedza munhu awo yakutrusta handika chichengetedzawo dambudziko remwana uchibatsirawo mwana ida chiti mufunge dambudziko rangu ini ndakataura nani nanyasha ndiye munhu akazondibatsira mama nyasha vaya ndo vakazondibatsira handiti maona kwete kuti unobva wada kutoti wanonokirwa kuti achipedza nyaya yake umhanye kunoudza the next person. Ashibhadhare mabhuzi izvi ashibhadhare mabhuzi ndati ningokudzai vasikana baba yako kuramba chingofona nemi. Hello shit alright ndise kawa shipi yacho ndikaenda ndinoisiya ipapo ndofamba padhuze sasogaraji padhuze apa saka guys shandai gore rinouya tichadzoka nelive yekushanda iyoyi gore risati rapera tichadzoka zvedu nenyaya yelive yekushandai because toda ngokuti 2021 madiaries makazoti tiri family chiigara zviya vanhu vose vapera kupanana mafamily tiri love family handiti ini vakati inosi family ndakairamba because kutuka ina handidi body shaming hatidi inenge iri body shaming zvinozi family kuita sei kwacho kuita sei makadi kutuidza vamwe kuti aisi family kana kuti mouth family love family handiti ndo zvamakasvipa vanhu vazara love family handika love family toda kuti next year kana kuchiitwa muite zvinhu zvine mutsindo muchitaura kuti muzati zvaingotaugwa sefaniso tiri kudiaries uku tatisingazivi kuti ndopatasvika muchiuya nematestimony enyu muchikurudzirawo vamwewo because next day une vanyora vanenge vachipindawo kamusocial media animaona vachiuya vachidzidza vachikurudzira vachindawo vakadaro pane vananyora nemakorensi vachitaura kuti hanzi ifirst time kuya pano ko inga pano zvapanodzidziswa ko inga alright tariro ko inga pano zvapanoningira zvapanofaya handimaona vataura vanachiona kuti inga panodzidziswa handi munoona kuti pataurwa zvinhu zvakanaka
dei panzi inga pano ndipe makuwa kana nendai nyara chokwadi ndaigara pasi ndikaita introspect chokwadi ona mai vangu topika dai ndaitogara pasi ndikaita introspect kuti ati ndepe chi nokuti zvinenge zvakaoma kufamba uchinzi maibesa hana munozviziva kufamba uchingonzi vapi kutyiwa kunzi aiwa tokuziva muri wemakuwa zvinhu zvinongotyisa zvinhu zvinongo hazvingonakidzi but ndaona makoments avangu ashakanisitanga ifirst time yedu kuya ndofana ndaona 3 comments ifirst time yedu kuya pano inga panodzidziswa ndava kunyevenuka kuti aiwa maita henyu mwari handimazviona. So guys, ndoda kutenda nichadzoka late andika baba vari kumbira kuti ndindise mota yavo kukawashi saka ndakuvanisira mota yavo kukawashi ndozodzoka zvangu time mude kuti tinzi kukawashi kunendwa nemubhuku handi ndainototi mota yayo chisukwa takagarapo tichiita yedu live yedu yenhingirikiri yemachristmas gifts zvino ndendisina data ndiishaisa wifi ndendisina data kana ndave ikoko but anyway ndozodzoka naye time andika. So guys, please take care of yourselves andika vari kucape town vavaya vari kucape town macapetonians ese andika guys ari kucape town aiwa isatidi zvemaanimal isu ingawani kune red family yatete chajandukwa handika kwatete chajandukwa kunonzi red family hainei nezvemhuka isatidi mhuka dzekuita sei hatisi mhuka tiri vanhu isu love family panapa we do a lot of charity works saka we can only call it love family. We can't call it mhuka kana kuti mbizi kana kuti we can't call it that. We can only call it love family handiti maona because hatisi mhuka yedu isu anoona ava vaitana zvekupana namhuka mukuchinyirana kwavo isatina patakatsvawa naye takambochinyirana nemunhu pano hatina takachinyirana naye tinongoitawo zvinhu zvedu zvatinongozviitira pano handiti maona saka tikodzeri kupuwa sita remhuka isitongokodzera yedu kupuwa chi isitongozikama zvingangoenda paseri apo mukati vandoziva kuti moreva mai vakafamba nebhaki vanomboa chitipa chikafu ndozvandozikama nazvo anoona handizikamwe nekuita makuwa kana nekuita ufaiti murodhi mukatongobvunza chero kupi chero mukaenda kupi vadzi vauya maiwe tete vauya tete sisimeli mazana kutozikamwa sisimeli ndozikamwa nekuti vanosvika kuvachinda kunotosa kuti pane nhamo pabatsirigwa here pabatsirikana here zvinhu zvandisingatombokudzii pano nemadhimini angongoti arikaitite asi mauk ari kuuk diaries whatsapp thank you very much munobata basa. Thank you. I want to thank you from the bottom of my heart. Munobata basa. Zvino zvishiki kuno Facebook. But vakadzi vari ku UK nevarume vari ku UK diaries yeku WhatsApp ka. Ndinonzwa kutya. Ndongoti Mwari dai akuitirai zvakanaka, Mwari aramba achikurupafadzai. Dai akuitirai zvakanaka. Nokuti dzimwe dzinongo mamwe ma problems anongokadwa kuseri kokoka, yongobviswa kuseri kokoka, yongoendeswa kuseri ikoko. Hazvitombouyi pano. Hamutombozvizivi kuti kune vanhu vakabatsirwa medical bills kuseri kwezvikadii asi ndinenge ndichiona zvangu ndani ndirimo ndichierenga ndichiona and everything hanomaona ndinonzwa kutendai ndinonzwa kutya nemi rambai makadaro mwana kuitirai zvakanaka reward yenyama iwani kubva kwatiri mufunge you are unlocking your own blessings vese vamuri kubatsira vaya muchiitira zvamuri kuitira muchironga pachenyu muchiita zvinhu zvenyu muchididirika that blessing yaimbofi yakauya kuna simeni kana una the next person inouya kwauri iwe ndiwo uri kuvhura makomborero denga remakomborero ako iwe. Rambai makadaro. When you do something, you are doing it for your own good. Hausi kuitira umwe munhu wazviitira iwe kana chakanaka wazviitira kana chakaipa wazviitira. So ndoda kutenda ende harisi group rekunzi kunotaurwa makuwa kana kudii ndoda I want to indambofunga kuti UK inotora mukombe wemakuwa. Ndoza dziri funga dzangu makore ese sure ndorevesa kudai. Ndaitofunga kuti UK inotora mukombe wemakuwa. But ndakati not no. I was wrong. Group iri rine vanhu 200 and something. But vanongotaura majokes avo, vanongotaura nyaya dzidzo kungo mamboona were kwete kune live iri kwakati hande tinoona avaite makwe kutogara pasi vachikuita basa kunyanhingi. Asi ndazviona ine ndirimo kana mamungazivi kuti ndirimo ndakutokudzai ma UK ndirimo mugroup renyu riya. Ndirimo hangu asi ndiri silent ndiri kumateresi ndokwane ndiri ndichida kuona chinoitika. Ende munhu anotsurwa nerudo pakangoti kunge munhu angotange kako off topic kuda ngounza kamwe kanyaya kasingaendonzi harisi group rezvizvo pana hatina kumirira izvo same time andotsiura notonzwa munataura kuti sorry henyu kuzvidukupisa handina kuziva it won't happen ndakanzwa kubati kuzvidukupisa ndikati ndaive nefunga dzisiri dzofunga kuti UK inotora mukombe pamakuwa kana never takambopindi gwedu neyenyoka mwedzi yakati fuure idzo but nyoka iyoyo inofanira kunge yakatemwa musoro pakabviswa vanhu pepai kwasara vanhu vanongozvibatsira batsi ukabata vana cheripoki andiselina kana mukoma Gordon vevaya kana busi maijokonia ndio vanhu vanokuedha ikoko kugroup racho ndio maadmin ikoko vanokuedha very peaceful kunotagwa kunosoda kuchifaya
but vanenge vachifaisa nenyaya haunzwi vachitaura zita remunhu haunzwi vachitaura zita rekuti nhingi akazi no, keep it up ladies, rambai makadaro ndochadida ngotaura hangu, rambai makadaro. So guys, thank you very much. Cape Town, with the national year Cape Town, there's been a slight change of program. Handika Cape Town, and Baba want to get together on Saturday, and so something came up kuside kwangu guys. So kuti muzeta get together inini sipo ipo paka promise kuti ndenge ndiripo. Ndaona kuti that would be very unfair. Haibudi. Handika because kuside kwangu pane something chaita pano kune kumwe anofa kuti ndimbotanga ndapfura neko. Ende ndozosvika mu Cape Town, flight yangu inosvika mu Cape Town na 7 manheru. Imi mufa unge maita get together maskati. That means andikwanise kuibata. Animona. So ndakataura neangati vanga vachizvironga vacho nezuro. Ndikavaudza kuti guys ndozvaitika. So vakataka toita sei Simeni, ndikati you know what guys, organize a dinner. Ngakuti uchitwa dinner. Handitika vanhu vanga vabvisa mari dzavo kuti muti mari give them back their monies. When I think vari process kuwa mari dzavo vanhu vakanga vabhatira vese. Give them back their monies and then set up a place yatinosangana tese. Vanhu vopfeka smart casual yavo noti zvekuti majine blue zvino vanhu vopfeka smart casual yavo, then we meet there pa restaurant tese, we eat together. We dine together. Tichitaura nyaya tichifara. Vasina kugona musi woyo for the next weekend nenge ndiri ku Cape Town kwachona. Andika anenge asina kwanisa kuve kudina. Achangofona Sisimeli anenge achida kunena muri kupi ndiri mu Cape Town. Ndo yandisangane pakati nopaziva ndingotorawo Uber inondisvitsa pauri. Toseka tozivana totaura nyaya dzedu handina ndovharira panze. Andika kana usina kufona nani kazozivi vanhu risi vari ku Cape Town. Anenge angofona Sisimeli nhasi muri kupi? Hande ndamboenda nemi ku Table Mountain kwachoko kana ndamboenda nemi ku beach kana ndakwenda kupi? Ndinenge ndiri free. Andika ndotoneka shanda schedule yangu kuti ndikunda nemhuri Cape Town, ndagara ndikuzvendera hangu holiday Cape Town. Andika nemhuri, but I'll make sure diary restaurant ndifonera ikoko ndichatosqueeza kana vachitoenda vega kwavanoenda ikoko nababa vavo vachaenda ini hangu nenda hangu kumadhayari hangu kumafamily yangu yemadhayari because ivo ndogara navo every day ka baba ava nevana. Saka ndoendawo kunonawo madhayari andingazivi. Kana hangu andifonera kati Simeli uyai kunuti ndotoinda uyai kubhawa tibhoti penda town ready ndekupi haunditore toenda ikoko tonofarawo ndodzoka ndodi that way munhu wese tikasasangana pamwe chete tinenge tatombosangana chetewo tikatotombofarawo toga handimaona. So zvinenge zvakangonaka handitika. So guys, musazoungana nemusi moenda kuvenue kuya munoona pasina vanhu because kune kusina vanhu vatozvikansila vari ku WhatsApp group ndofunga vakatoudzwa handitika. Saka asi ndichange ndizoripo kwangozofonawo Simeni Malenda here muri papi ndingokudza ndiri papi. Okay, hanzi Trevor ari sei pana Trevor pane nyaya paya Trevor akanga andise kutaura kwaita kuti ndichakufonera ndozosangana nemi mangwana. Trevor hana kuzofona tasangana neni ndakatizomufonera kana Trevor zvanangu ndamirira zvawatouya. Trevor akatanga kuti ndichakwanisi kuti ndiuye ndizodai vedu wendiregerero ndikumbire regerero kuna navuka Zimbabwe vese vaimutumira mari vaya vese. Handika angatesa maapology ekuti ndokumbira regerero musachanditumira mari iya handimaona don't atesa mari zvese zvizivuka ngatotumira tikati rivhesa akarivhesa handimaona. Saka still a mystery atisi kuziva kuti what is going on handimaona, but akangoti ndode mundikumbira regerero zvanga zvakuitika nandagara naSatani and things like that. So adaro munhu auchakwanisa kuti unyazoziva kuti chii chiri kuitika, what really happened handimaona handichatosivi. Ndakabva ndangogumawo ndakadaro. Saka ndo feedback yani yaTrevor ndati ndikuudze iyoyi handitika. Saka tozodzoka tenta nenyaya yemaChristmas presents guys. Musakanganika ndakati vane maold clothes anokwana kuda, maold clothes anokwana comfort, please motisenderewo ndisendereiwo nditumireiwo. Tine vana vedu ivo vaya vaviri madiaries vaya Christmas yakuda kusvika. Chisharu chemumwe chicho chemumwe handiti chero iri second hand asi akapiwa akakuda anopfeka anozomboziva kuti chisharu here. Iye comfort anozomboziva kuti chisharu here haazombozvisivi handimaona. Saka vane hembe dziya dzavadiki dziya dziya vamwe December anowanzopisa musapise tichisenderei tinde kunopa vana vaya. Kana uchidawo kutengawo mukaka kana mapamba emwana uya comfort, you are welcome to do that. Ndinokupa namba yakamai vaComfort unogona kuvaisira iri e-wallet handika kana ngotenga iri mikaka yacho straight because mari bedza anomuziya wotenga iri mikaka yachona kana nema diapers achona handika wotumira
ini changu ndozongozviendesa andimaona ini ndozongozviendesa techida kuti mwana uyu awane ari mapambas chaiwo madhaipas chaiwo kwete kuti azopiwa nekuti pamari apanogona netse amupesera atengerwa mapambas aya e2 aya andimaona atengerwa e2 aya achatengerwa atajaira kutengera isusu aya because mwana takanaka seskin yake haana kana marashi kana machichi because kubva patakaita takeover madiaries pepa aingopfekawo mapambas kwawo haana mbopfeka mapambas akadi mai vake vakafa kufa vakafa mai vake vakafa andimaona mai vake vakafa zveshuwa sikuti vana mai guru vana sisi vamai vake nevaningina vacho they are doing all everything pafuneral yacho vari kuita vanhu vanotori nemari dzavo vari kuita zvese saka mene zvanga zvangoitikawo mufamily mavo kuti chii chakaitika handiti maona hanzi Comfort ane mwedzi munga ndiko zvinezvo ane 8 months ava ne8 months going to 9 ndo mwedzi yave nayo 8 to 9 handimaona saka guys musarase zvambuda urasa zvazveka musarase Christmas ni kuno munhu ari pano padiaries ari kutozvida zvaruda kurasa poto yayo ari kuda urasa nchazvirinda kuita make over kitchen yangu usarase pane mudiaries mwe unogona kutopa panapa anotozvida asi kana uchinge wazopa munhu guys cheaper from the bottom of your heart haikona kuzoti ndindakampa ufamba zvidzana kuti ndindakampa because kana uchipa munhu unenge wapa wega nemwoyo wako hapana ningakukumbira kuti naiwe do ndipowo chakati kanotengero chakati unenge watenga wega nemwoyo wako uchiti ndoda kupa munhu chinhu handichika ingave Christmas present iwe woga nemwoyo wako ndounokupusha nda kutenga Christmas inoi because munotengerana ndi munotengerana ndo zvinoitika munotengerana it's both ways wosifamba chipa ndakamutengera nikazodai it's wrong unenge usina kupa nemwoyo unoda handichika ndangoti ndipapfudze papapo hanziko sister yake makaitora here ndakatoona kuti tariro ndichakwanisa kuti mwana uyu ndimutore because panga pane communication yakasimba ipo papa remember tichienda kwatakanga tichifunga kuti Trevor anongori iye hapana hama dziri kubatsira ndozvataifunga mwana taitofunga kuti mwana waya atori ega handiona nababa waya hapana hama only to find out kuti vana manyini vaya kavantori vana manyini vake vemwana vaya navasisa chona vana mai vachonaka vanotori vanhu vatori well apa runo naAmerica uko UK uko vamwe runo South Africa zvese kubva mai vachirwara ndo vachienda kuchipatara ndo vakatomenesa hospital mai vachona vachirwara vakatosheshamisikawo nyaya yezino because vari kutiwo yezino vakatoinzwira palife zvokuti vanga vabvisa zino kadi vanga vangochiti hapana munhu akambavaudza vanga vasingazvisivi zvese izvozvo vakatoshamisikawo kuti pane information yabuda palife yemazino chichichi isusu toshamisikawo neinformation hatiizivi isu so hamene zvemufamily zvanga vichiitika so everything zvokuti mwana yakudii zvese musikana uya atori well taken care of ana mainini zvese everything zvese vari kuita so I saw kuti no need because mwana antori nehama dzake vana mai vake vana mai zvakatosimba ende kune mamwe mafamily issues avakazondiudzawo asinei nesu isusu hanimaona so ndakaona kuti pari complicated it's nyaya yacho it's a little bit complicated saka inoda kuti family vaihandle sefamily kudaro hanimaona there are issues that you don't know you guys but zvavakandiudza inini handiti zviri very much more complicated saka isati hazvinei nesu asi zvedu saka vamva kuti vasolve semhuri zvino kuzoenda kuti ndakuya kuzotora mwana ndozo nenyaya dziripo ainyatsobuda mushi aibude mushi that's why takamira pasaiti tikati aiwa tine vedu vaya vaviri vaya Comfort nani nakuda toita zvevavo for now anditika tichifamba takadaro so guys tobatsana paleta regai ndiende ndinoisa kawashiya baba ndizokuti ndasinotombona kuti vasiya yavo vakabuda neyangu kuti ndinde kunovasukisira saka chiregai ndinde kunovasukisira mota yavo kawashi tobatsana time God bless you and I love you so much mwari vakuitirai zvakanaka vadikani muramba muchiwedzerwa nyasha mupiwe mazuva akawanda ekurarama God bless you.